Sokara Ongwari Oisutirwe Sofaba Sokara Wari Baba Maticha Sunday school ona kuti wana vakamira vari kunamata. Mangwanani ano tauya pane wataunganira. Mangwanani ano tauya kuzompira nyaya dzedu. Kuno dziri kunesa dziri mukati medzimba. Kuno dziri kunesa dziri mukati memabasa. Mangwanani ano asi tauya kuchiedza. Chinoti kana chasvika rima rinosuduruka. Mukati merima ndo munoitika zvakawanda. Tiri kuti mangwanani ano timboti pavoka ruo. Pokuti Mwari Baba Ishe Jehova. Tauya Baba Ishe Jehova. Tisangane iwo nesu. Mangwanani ano tikuti tiimbirewo. Tisangane nesu. Nokuti wakangosangana nesu. Rima rinosuduruka. Sangana inesu patinonyengetera. Sangana inesu patinonyengetera. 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 Sangana iwo. Sangana iwo. Sangana inesu. Sangana iwo. Sangana inesu. Sangana iwo. Nasi patinonye. Nasi patinonye. Jesu patinonye. Jesu patinonye. Sangana inesu. Sangana iwo. Sangana inesu. Sangana iwo. Wari patinonye. Wari patinonye. Nasi patinonye. Nasi patinonye. Nasi patinonye. Nasi patinonye. Wari patinonye. Nasi patinonye. Wari patinonye. Nasi patinonye. Nasi patinonye. Nasi patinonye. Wari patinonye. Nasi patinonye. Nasi patinonye. Wari patinonye. Wari patinonye.
Amen. Praise and worship. Tutendai kuti tora yenyu nzvimbo dzenyu. Mangwanani ano. My first prayer point yangu ndeyekuti Mwari saichiedza mukati meupenyu hwedu. Nokuti mukati meusiku muno zvakawanda zvinoitika. Kana tikatarisa kuna Psalms chapter 91 inobva yati the terror of the night. Tikaenda kuna Kings chapter 5 inotaura nevakadzi vaviri zvifewe. Wakarara hope, mumwe akasvika pakuuraya mwana. Mumwe akararisa hope akasvika pakuchinjiwa mwana. The world has always been dark. Since the days of creation, chivi chakanga chiriko kubva kuna Eva. Mazuva creation, the world has been always dark. Kubva kuna Genesis. Saka tikuti mangwanani ano, imi muri chiedza chenyika. Mukati merima muno zvakawanda zvinoitika. Asi isu tikamira pamuzambamwe, tikamira pamukaha sevatendi, mukati merima muno zvinoitika. Paul naSilas vari mukati mejeri, wakanamata mukati meusiku, cheni dzakanga dzakavasunga makavasununguka, vakanga vakasungwa makumbo nemaoko, mukati meusiku wakare vakasunungurwa. Saka tiri kuti ive semutendi haigona kurara hope. Tiri kuti mangwanani ano, mira zvine simba cheni dzisununguke. Ibasa rake Satani kukusunga maoko kuti you become unproductive kana maoko akasungwa. Kana wakasunga makumbo, you cannot move. Wakangofanana nomunhu akaremara, wakangofanana nomunhu akafa, because you don't have any motion. Saka mangwanani ano tikuti imi muri chiedza, Mwari wamasimba wose, tipei Baba Ishe Jehovah nokuti kunze kwaedza. Buruzirai chiedza chenyu mukati mekereke ino. Ndikaba unonamata, ramba rima mukati meupenyu hwako, ramba rima mutendi parodibhoti. Bida kuti Mwari pindai Baba. Zvikapa unonamata deedzera inzwi rinosimba kuti Mwari bvisai rima mukati meupenyu hwangu. Mangwanani ano Mwari wamasimba wose, tauya kuzopfugamira imi Mwari wokumusoro kudenga. Nokuti hakuna mumwe une simba rokubvisa rima mukati meupenyu hwedu. Nokuti hakuna mumwe unogona kuisa chiedza. Imi mukangoda kuti tigare tiri murima, tinogara tiri murima. Mangwanani ano Mwari wamasimba wose, ibasa rake Satani unotisunga maoko nemakumbo. Asi isirikadeedzera inzwi guru rine simba, pakati peusiku nyasha dzinoburuka. Munotisunungura Mwari wamasimba wose. Teramba kuchinjirwa kupiwa zvakafa pakati peusiku, nokuti isu tinenge tararisa hope. Mangwanani ano tikuti iwe mutendi, tsvaga nyasha dzekumuka pakati peusiku, muka uchitaura pakati peusiku, kuitira kuti tisachinjirwe vana kana takarara, kuitira kuti tisauraye vana takarara. Mangwanani ano mutendi, svika paunotaura inzwi guru. Mangwanani ano Mwari wamasimba wose, tiri kuti deedzera zvine simba, kuti ndiri kutsvaga nyasha dzekumuka pakati peusiku, kuti zvakandisunga zvisinunungurike. Mwari wangu, Mwari wamasimba wose, Mwari makatendeka. Tiri kutsvaga nyasha dzekubvisa cheni dzakatisunga, tiri kutsvaga nyasha dzekuvhura majeri. Vamwe takavharirwa mumajeri Baba, majeri emafinances akatikukamira. Mwari wamasimba wose, vamwe vana vari mumajeri vari kudavhora mukati mezvikoro. Saka tiri kutsvaga nyasha dzekusunungurwa. Mangwanani anoisha Mwari wamasimba wose, tisunungurei Baba Ishe Jesu. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene Mwari wamasimba wose, mweya mutsvene Mwari makatendeka. Bvisai rima mukati meupenyu hwedu, nokuti nyika yakazara nerima. Isi tiri kuuya mukati mekereke, tiri kuti tiipakire chiedza ive nokujeka. Wasingaone vagode kuona Ishe Mwari wamasimba wose. Mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba wose, mangwanani ano Ishe Jesu zvoshamisa. Tauya Baba, tauya kuzotsvaga nyasha dzechiedza. Isai chiedza mukati mevana vedu, isai chiedza mukati memabasa edu, isai chiedza mukati mekereke. Mangwanani ano, mangwanani ano, mangwanani ano, mangwanani ano Ishe Mwari wamasimba wose, mangwanani ano Ishe Jesu zvoshamisa. Taunganira imi, mweya mutsvene, mweya mutsvene. Mazvita henyu Jesu, mazvita Ishe Mwari wamasimba wose. Tauya mangwanani ano, tiri kuti Baba Ishe Jehovah, tiriko kuna Genesis, isika yake Satani yokukuvhara meso, isika yake Satani kuti wakugvare murima. Haga akanga ari patsime,
asi nenyaya yekuti akanga akavhariwe meso haana kuoda kuti nditori patsime. Mesa basa rake Satani kukuvhara meso kuti usaone zvakakukomberedza, kuti padhuze newe pane source inogona kukuraramisa. Asi Satani kana akuvhara meso haugone kuona kuti I'm standing on the source, I'm sitting on the source, I'm living on the source. Dzimweni dzenguva uri pasource, Satani akakuvhara meso anogona kukupinda mumeso ako kuti hauone mufundisi kuti he is the source. Unongomuonawo sechimwe chinhu somumwe munhu akangofanana newe, nokuti Satani anenge akuvhara meso. Mangwanani anoti kuda kusvika patinochemera nyasha dzokuti tione, tivhurei meso Mwari tione, connect us to our source, nokuti inyaya yematsime yakaitika kakawanda. Haizeki unofuchirirwa masime, ukaita zvekutamba masime ako anofushirwa. Marivhirisaini akauya kuzofuchira masime, nokuti panga paita argument yokuti iri nderangu, iri nderangu, nokuti waiziva kuti paiva neupenyu. Mombe dzake dzaisomwa ipapo, iye waizowanawo chokumwa ipapo. Saka Satani unoita mukirumbira wekufushira matsime. Kana akatadza kufushira anongokuvhara meso ako, wabva watadza kuona kuti ndiri patsime. Ndosaka Jesu akazoti mudzimai dai waiziva kuti wakambira patsime rinomvura mhenyu, waikumbira mvura mhenyu yaizokuraramisa, nokuti Mwari anenge akuvhara meso okuti hauone, uri bofu. Saka mangwanani anoti kuda kuramba wanotinyararidza kuti unonzi nyarara, wadedzera kuti handione, ramba kunyarara mutende wapaRoad Body Prayer Center. Tiri kuti dedzera nziri nesimba, ndiri kuda kuti ndione sosi yangu, ndiri kuda kuti ndione God Mwari wamasimba wose, ndione tsime riri padhuze neni. Handisi kurione mangwanani ano. Tiri kuti simba Baba Jehovha simudzira, Mweya Mutsvene mutendi simudzira. Taura nyaya tiri kutaura ikitonge seisina basa. Une sosi Mwari wamasimba wose yeuinayo, asi Satani hausi kuona. Mwari wamasimba wose, Mwari wamasimba wose, tauya Baba, tauya Jesu zveshamisa. Tiri kuti open our eyes, tinoda kuti tione Baba Jehovha, tinoda kuti tione Mwari wamasimba wose ibasa rake Satani. Mwari wamasimba wose, tiri kuda kuti tione, tiri kuda kuti tione mangwanani ano. Isaichiyadza mumasime mese wedu, nokuti munoti tinoona asi hatione, munoti tinonzwa asi hatinzwi, hatinzwisisi shoko riri kuuya mangwanani ano. Tiri kuda kuti tione kuti riri kutitora kubva kupi tichienda kupi. Itione only be you. Take a step forward mutendi, kuti tinzwe kuti shoko riri kumbotaura kuti kudi, kuti tione kuti tiri kumbobva kupi tiri kuenda kupi. Connect us to our source. Baba Jehovha, waka mwana wanga wakuda kufa, but ari padhuze nesosi yemvura, asi tsime rakanga ragara riripo, asi nenyaya yekuti akanga asingaone. Mangwanani ano Mweya Mutsvene, mangwanani ano Jesu zvoshamisa. Tiri kuti Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, itsika yake Satani anokugarisa pagedhi, itsika yase Satani unokugarisa pagedhi. Mangwanani ano Mweya Mutsvene, mangwanani ano mutendi wanasi, tiri kuti taura inzwi rine simba. Simuka Mwari wamasimba wose, ita kuti Mwari wamasimba wose, kana mukasanzwa inzwi rangu kuchema kwangu Mwari wamasimba wose, inzwayo kuchema kwevana vangu, inzwayo kuchema kwemhuri yangu, nokuti ini ndine zvakawanda zvandakabata, nokuti ini ndine zvakawanda zvandakaita mukati meupenyu. Ndakakutadzirai kakawanda, asi munoti regai wechidiki wauye kwandiri. Mangwanani anoti kuti Mwari wamasimba wose, chero mukasanzwa kuchema kwangu, inzwayo kuchema kwevana vangu Mwari wamasimba wose. Tiri muno Baba Jehovha, mapepa avharirwa mukati mehome affairs, chinzwayo kuchema kwevana vangu. Kana mukasada kuitira ini, itiraiwo vana vangu, nokuti vana havana vachavanosiva. Mapepa arambira mukati mehome affairs, mabasa aramba kuita Baba, mabasa aramba kurinyuika. Mangwanani ano kana mukasanzwa ini, inzwayo Baba vana vangu, tinzwayo kuchema Baba senherera. Mangwanani ano Mwari wamasimba wose, connect us to the source Mwari wamasimba wose,
Connect us to this source, Mwari wamasimba ose. It can only be you, Mwari wamasimba ose. You have been God, Baba, from Genesis to Revelation. Mangwana nano Mwari wamasimba ose. Muri Mwari kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelation. Ndio saka ndio nyaya yayo taunganira pano. Taunganira imi Mwari wamasimba ose. Taunganira imi Jesu Baba ishe Mwari wokumusoro kudenga. Mweya mutsvene Mwari wamasimba ose. Makanaka Jesu. Imwe prayer point yangu iri kuti God redirect my destiny. Itsika yake Mwari yokushandisa zvinhu akazvidzika. Tiri kuti itsika yake Mwari Baba ishe yokushandisa zvakadzizika. Takadzidza kuti faith without obedience does not work. Tiri kuti mangwanani ano you can sustain us, Mwari wamasimba ose, through miraculous ways. Pauizikishon, wakatuma makungu, through miraculous ways. You can sustain us. It can only be you. The woman with a jar of olive, he was a widow. Wana wakanga wakuda kutorwa wakunetiswa ma-slaves. She was only having a jar of oil. But from the jar of oil, she became a businesswoman. Saka God, you can sustain us through miraculous ways. Tiri kuti mangwanani ano, kuno mumwe ari kuti account yangu iri ku-minus. Kuna ari kuti ndakatopuwa termination of contract. Kuna ari kuti ndakasubmita mapepa angu kuHome Affairs 3 years ago. But God can sustain us through miraculous ways. Waprofita waBhaari vakaperera paWizikishoni. Hondo yaDibhora naBharaki yakaperera paWizikishoni. God can sustain us through miraculous ways. Mangwanani ano, tiri kuti Jesus, hamuna kuti unza munyika ino no, by mistake. You know you can sustain us. Tine mapepa, tisina mapepa. God can sustain us. Wana wedu vanopinda zvikoro vasina kana birth certificate. Because God can sustain us through miraculous ways. Tauya mangwanani ano. Mukadzi chirikadzi yepaZerefati inoti twangosara tuufu shomanana tokuti ndidya hangu ndife. But hakuna unozofa nokuti God can sustain us through miraculous ways. Mangwanani ano, tauya mangwanani ano eshe Mwari wamasimba ose. Tiri kuti tumirai makungu enyu paRoad Body Prayer Center. Tinoziva kuti makungu anoda nyama. Asi kana maita instruct haje. Anosvika nayo paRoad Body Prayer Center. Mubank account munaita samaoma. Tiri kuti tumirai makungu enyu mangwanani. Mutendi nsvika paunonamata. God can sustain us through miraculous ways. Mangwanani ano eshe Mwari wamasimba ose. You can redirect our destiny. Matumira muprofita paWizikishoni. But rwizi rwaoma. Tiri kuti mangwanani ano rwizi rwaoma makungu hana chawirira kuhwizi. You can redirect our destiny. Tumirai mutumwa wenyu Mwari kushirikadzi. Sirikadzi isina chana nechainayo. Asi munoziva kuti you can sustain through your miraculous ways, Mwari wamasimba ose. Muprofita asiyanherera. Asiyawana Baba isha Jehovah. Wana vakuda kutorwa Baba. Shirikadzi inosvika pokuziva zvokuita. Inoenda kumwe muprofita kuti ndizvo here vanhu vaMwari. Ndizvo here vanhu vaMwari. Vana vaite maslaves Baba isha Jehovah. Ndizvo here vanhu vaMwari. Ndizvo here vanhu vaMwari. Kuti kereke inoshayiwa mari mubank account. Ndizvo here vanhu vaMwari. Ndizvo here mwana waMwari. Kuti mwana waMwari unoita account iri ku-minus. Mangwanani ano Baba isha Jehovah. Tiri kuti sustain us through miraculous ways. Tumirai Baba vatumwa wenyu. Send us our destiny helpers.
with the speed yaJehu Mwari wamasimba wose, nokuti hatingafe Baba Mwari wamasimba wose, hatingasvike pakufa Mwari wamasimba wose, hatingazofi Mwari wokumusoro kudenga, nokuti imi munenge matitumira madestiny helper. Hataizotipota Mwari wamasimba wose, nokuti imi munenge maisa madestiny helper mukati meRoadboard Prayer Center. Munenge maisa madestiny helper Baba Jehovah Mwari wamasimba wose. Muroti Baba Jehovah isai madestiny helper. Mukati memayunivhesiti isai madestiny helpers. Mukati mehome affairs isai madestiny helpers. Redirect our destiny Mwari wamasimba wose. Ibasa renyu Mwari wamasimba wose. Esanerera Baba wakamuka wa Queen Mwari wamasimba wose. Mordekai Bagedi Mwari wamasimba wose. Wakamuka wa Baba Jehovah. Wa Baba wa Kansela Mwari wamasimba wose. You can redirect our destiny. Mangwanana Mwari wamasimba wose. Tiri kuti simuka mutendi. Muka mutendi taura inzwi Baba Mwari wamasimba wose. Tiri kuti Mwari wamasimba wose ibasa renyu rokuita redirect our destiny. Tauya mangwanana ano, tauya Mwari wamasimba wose. Tauya Mwari wenyasha. Tirangarirei Baba. Tichengetedzei Mwari wamasimba wose. Mwari wangu Mwari wamasimba wose. Mutsvene Mwari wokumusoro kudenga. Nyasha dzenyu Baba Jehovah dzinogara nokusingaperi. Tauya kuzoshanira Baba Jehovah. Mangwanani ano. Mutsvene Mwari wamasimba wose. Tiri kuti Jesu mukereke yanhasi. Mukereke yanhasi. Newevhe tanga tiinayo kubva musi wechitatu. Tinoda kuti malevels angosimba achikwira. Kubva kupraise and worship. Kusvika kuasharing. Kubva kunana baba maelders, kubva kuna mufundisi. Kusvika kumwana wemudiki wekusunday school. Tikuda kuti malevels asimba achingokwira. Mumwe nomumwe abude mukati mekereni ena ane chaakabata. Nokuti Satani unogona kukuwaraidza. Unogona kukushanyira uripo pasosi. Wauya kusosi hauna kuuya kunoku by mistake. Saka mangwanani ano zvasara zviri kumba. Tiri kuda kuti tiri kuno Baba panopamba shoko. Kana zviri zvikwambo zvauya zviri kudzimba dzedu. Kana vari wana Baba wa rebellious. Tiri kuda kuti mangwanani ano Baba. The spirit of Absalom yapinda muwana wedu. Yokuwa rebellious Baba Jehovah. Tinawo wamwe wana watasiya vari mudzimba. Because they are now becoming the Absalom. Wakuwa rebellious havachade kuuya kukereke. Havachade kutora zvinedhaka. Wakuita move them the path yakadzidziswa novabereki. Saka tikuti mangwanani ano. Every situation yatasiya tiri kumba. Hatidzokerei yakadaro. Ngatisimbe patinostamata. Kuti mangwanani ano Mwari wamasimba wose. Tinzwe zviri kutaura shoko. Nokuti shoko iri rakanga riripo pakutanga. Rikangotaurwa inzwi pano. Zvakaipa zvose zviri kudzimba dzedu. Nyoka dzose dziri kutora mari dzinotiza. Zvikwambo Baba zviri kurara novanasikana wedu kuti vasaroorwe Baba zvinosuduruka. Mwana Baba Jehovah Baba. Mweya mutsvene Mwari wamasimba wose. Tauya Mwari wamasimba wose tauya Baba. Tipei kutenda Baba Jehovah. Tipei kutenda kumasingles edu Baba Jehovah. Norimwe ramazuva kuti vachazowana Boazi wavo. Wambai nokutenda Baba Mwari wamasimba wose. Wapei kutenda Mwari wamasimba wose. Let them Baba Jehovah have the faith Mwari. Have them the courage Baba Mwari wamasimba wose. Wakuti pasina chinhu pano Ruthi vanonamirira ipapo. Panoita pasina chinhu. Asi pano zviripo pano zvakawanzika mukati maRuthi. Pano zvakawanzika mari mukati maRuthi. Mwari wamasimba wose. Ruthi unoti ndapera. Handichisina murume handina mwana. Zviri nani ndinamire pana vamwene wangu. Asi mukuziva make Baba Jehovah. Mukati mamwene muno zvakanga zvakawanzika. Zvaizomuraramisa. Mukati mekereke muno zvakawanzika zvinogona kukuraramisa. Mangwanani ano tikuti simudza kutenda kwako. Mukati mangwanani ano Baba Jehovah. Tinawo wana Baba Jehovah. Wana waEri vanotora nyama yakanaka. Wozvipa ivo sovapirisita. Woita zvisakarurama sovana vasina kurayirwa. Tinawo wana Absalom mukati medu. Wana wedu Baba wakutora zvinodhaka. Wana wedu Baba Jehovah. Rebellious. Mangwanani ano Mwari wamasimba wose. Tiri kuti mirai onesu mangwanani ano. Mukati meshoko parinotaurwa.
tigone Baba Ishe Mwari wemasimba kuzwa kuzva zvinotaura, tigone kuprakitisa shoko, tigone kurarama zvariri Ishe Mwari wemasimba wose, nokuti Baba Ishe Jehovha nonguva yakafanira iri due time and season muchawatora vana vedu vachadzokera, tikuti vatorei vare Baba Ishe Jehovha, vadzotsei panzvimbo mangwanani ano Ishe Mwari wemasimba wose, kwavanenge vari ikoko vachengetedzei Mwari wemasimba wose, Mwari wokumusoro kudenga. Mangwanani ano Ishe Jesu, mangwanani ano Ishe Mwari wemasimba wose, mangwanani ano Ishe Mwari wokumusoro kudenga, mangwanani ano Ishe Mwari vakatendeka, itsika yenyu Mwari wokumusoro kudenga, munoti Mwari wokumusoro kudenga, Mwari wemasimba wose, washandisei Baba Ishe Mwari wemasimba wose, mweya mutsvene Mwari wemasimba wose, njereke yanhasi Baba Ishe Jehovha, musevisi yanhasi vanorwara ngavapore, wapinda muno wakaremerwa Baba Ishe Jehovha, mutsvene Mwari wemasimba wose, mutsvene Mwari makatendeka. Mangwanani ano Ishe Mwari wemasimba wose, mazviita henyu Jesu, mazviita Ishe Mwari wokumusoro kudenga, mazviita ite Baba Ishe Jehovha, mutsvene Mwari wemasimba wose, mutsvene Mwari makatendeka. Tikuti mangwanani ano tikuda kutaura presence yake, tiri kuti mangwanani ano Jehovha Mwari wemasimba wose, tichengetedzei Mwari wemasimba wose, mazviita henyu tichisiyira praise and worship. Hallelujah. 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 Arimuno, hallelujah. Hallelujah. Let us just greet one another. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Huyai Mose, tinamate Mwari. Huyai Mose, tinamate Mwari. Huyai Mose, tinamate Mwari. Huyai Mose, sino vana maitatiwo. Huyai Mose, hallelujah. Huyai Mose, hallelujah. Huyai Mose, hallelujah. Vana baba tatiwo. Huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, hallelujah. Vako mana tatiwo. Huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, hallelujah. Vasi kana tatiwo. Huyai Mose, huyai Munaches, huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, hallelujah. Huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Runda Port Prayer Center, hallelujah. Tauya kuzoimbira Mwari wedu nezvatinazo. Hallelujah, hallelujah. Mururu, mururu, oh mururu, kumatenga, mururu, kumatenga, mururu, mururu, oh mururu, kumatenga, mururu, kumatenga, toiba.
Chigofarira Jehovah. Just clap hands for Jesus, somebody. Ovangoti, neighbor. Dimoni, sorry, sorry, warusa iwe. Easy. Andisuku kunzwa hii. So Dimoni, sorry, sorry, warusa. Urwere, sorry, sorry, warusa. Kurocha, sorry, sorry, warusa iwe. Sorry. Ana mama mururu tizwe. Sunday school, are you here? Sorry, Baruso. Matimoni, sorry, sorry, Baruso. Sorry. Kwa ure au lazima kuwa kama
Jesu, viva Jesu. Tose jabu nefake, nefake. Tose jabu nefake, tose jabu nefake, tose jabu nefake, tose jabu. Iwo soteli, tilauya, kwa ure, aulasiba, kuwa komada, lewa sikala, wakatengu, leropa, rachesu, viva Jesu, viva Jesu. Tose jabu nefake, nefake, tose jabu nefake, tose jabu nefake, tose jabu nefake. Vangeri, Dori Barista Jete. Vangeri, Dori Barista Jete. Vangeri Rababa. Vangeri Rababa. Vangeri Rababa. Vangeri Rababa. On the throne. You did Roko. Obot, Simuza, Obot. I listen. Andi kendenge kudiguna satani. Andi kendenge. Adi kendenge kutiguna satani. Oh, adi kendenge. Adi kendenge kutiguna satani. Oh, adi kendenge. Adi kendenge kutiguna satani. Jesu di mamboga. Jesu di mamboga. Jema tumashi kwa boga ni. Adi kendenge. Oli jumbo tuot. Jesu, hallelujah. Sibopa neighbor wako high five. Mupe high five. Muza kuti wakachena. Nekuchena kwa wakaita huku. Muze kuti uchaperekedzwa neminana. Uchaperekedzwa ukatenda. Uchaperekedzwa neminana. So, tida kumboputsura madimoni. Andidika? Timbowaputsura mbichana. Vachaperekedzwa neminana. Vachaperekedzwa. Auna kundizwa. Vachaperekedzwa neminana. Oh, vachaperekedzwa. Vanotenda Jesu. Vanotenda Jesu. Vanotenda Jesu. Vanotenda Jesu. Muzitara Jesu. Muzitara Jesu. Come on everyone. Muzitara Jesu. Muzitara Jesu. Listen.
iwe chirwere enda iwe nambo enda mamsikudzinga madhimoni ndosveta munhu anodzinga dhimoni rizvi unopanda kutokika. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Iwe nambo enda iwe chirwere enda iwe ketsa iwe enda iwe ketsa iwe enda iwe hurombo enda iwe nambo enda varakunda kare enda takakunda kare enda vanotenda Jesu vanotenda Jesu vanotenda Jesu vanotenda Jesu. Oh, good job. Put it up, put it up, put it up. On there. Vanotenda Jesu vanotenda Jesu vanotenda Jesu vanotenda Jesu. Right. Iwe nambo enda iwe ketsa iwe enda iwe hurombo enda iwe hurombo enda iwe nambo enda takakunda kare. Ndinombonzwa vandidika ndinotimbonzwa imimi. Iwe nambo enda iwe ketsa enda iwe hudofo enda iwe chirwere enda iwe ketsa iwe enda takakunda kare. Nezita ra Jesu vana mama muriko here ngatimbonzwa mhururu kuna mama uko. Haleluya. Vana mama vanomboti kana vasangana sezvizvi kana vasangana havo sezvizvi unonzwa kuti ndinobva kwavu ndinoenda ndinoenda I want ndinobva murikoroko ndinoenda amelikune ine ndinoenda kana tiye amavan eyi idikana loku ururuko ode
boko. Isha. Suko. Asi. Pizza. Socorora. Isha. Asi. Mazviita muchinda werugare tinokudzorera mbiri nekukudzwa kwamuri. Watakura kuipa Jesu, ameni kuipa kwa Jesu, isi mosha hii
kunamata kunze kwezita raJesu. Hakuna rimwe zita ratingafukamira kunze kwezita raJesu. Tauya kuzonamata kuzita rakakunda rufu. Tauya kuzonamata kuzita rakatakura kuipa. Tauya kuzonamata kuzita rinotipa rugare. Mangwanani ano Jesu piwaipinda kuti makanaka. Mangwanani ano Jesu waine kuti makanaka. Yanyakaezaniswa nemi mangwanani ano Jesu tauya kudzorera miri kwamuri. Nekuti yakafanira kupiwa kwamuri mweya mutsvene. Makaregerera zvivi zvenyu mweya mutsvene. Mukatishamba neropa reGwayana. Mukatishamba neropa rinokosha. Mangwanani ano mweya yedu inokunamatsai. Mangwanani ano mweya yedu inokusimudzira. Mangwanani ano mweya yedu inokunamatsai. Tinoti muri mutsvene Jesu. Tinoti muri mutsvene Jesu. Mazviita mweya mutsvene. Mazviita shumba yerudzi rwaJudha. Muzita raJesu. Alpha na Omega. Alpha na Omega. Alpha
Jesus. Hallelujah. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. Bowing before your throne. We glorify your holy name. You are the King of kings. We glorify your holy name. Kawelamanga. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God, we bow before. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God, we bow before. We glorify
glorify your mighty name, Jesus. Mambo bamsorogamati mambo. Hakuna analoyetanishwa n'Imana. Hakuna anafananishwa n'Imana. Shokoye Lord, hili ndimi zose zichakukura. Majuvuka mapashikaro. Totaura kuchicheso tiye ishe. Wakapotela nekuna we glorify your holy name. Let's see power before your mighty name, Jesus. We glorify you, Jesus. Tora ibirire kukusomana. Tora ikureleze kakose. Hakuna zita. Shakafanana nena mkwekuriwe kare kare. Uchana we masua kare mekere. We glorify you. Oh, Jehovah Makanaka. Makanaka Jesu. Ndisakumbira praise and worship. Vatimbire rwiyo rwekuti hakuna zita sera Jesu. Nekuti ndiye ega akakodzera kunamatwa. Ndiye ega akafanira kunyange nenguva ino yemangwanani yeSunday. Hakuna imwe nguva yatakafanira sekunamata seino. Ngaakudzwe Jesu. Kuna zita sera Jesu kanano kunega hakuna riwe rakada sitaro na siti loda Lokuti
redu rekuwanza mangwanani ano tinovimba naye nekuti ndiye unotipa chitubu cheupenyu iye anotaura kuti ndini muna mwenyu iye unotaura kuti I am the living waters I am the living water mangwanani anotenga Jesu tinorwa pari Jesu iye unotipa upenyu kudai nyasha dzake dzaitengeswa vamwe tingadai tisiri pano dai nyasha dzake dzaipera vamwe tingadai tisiri pano asi tiri pano nekuti une nyasha dzinogara nekusingaperi ane nyasha dzisingatengeswi ane nyasha dzisingatengeswi mangwanani ano ngakudzwe Jesu mangwanani ano gamutsvene wayanara Mwari isina chipomerwa wayanara Mwari wakatendeka kuvana vevanhu asingashanduki pakutaura kwake asingashanduki pashoko rake Jesu asingakundikane pakuita kwake mangwanani akundikane Jesu akundikane Jehovha nyaya dzedu hadzitasi nekuti ndimwari toshamisa Jesu nyaya dzedu hadzitasi nekuti ndimwari mangwanani ano nemarwadzo edu haatadze kumarapa nokuti ndimwari anoona zvakavanzika zvemwoyo anoona zvakavanzika zvepfungwa dzedu mangwanani anogana matwe iye Jesu nekuti hakuna mumwe wakaita saiye hakuna kumwe kwatingamhanyira kusina simba rake asi kudenga ariko nepano panyika aripo nekuti ndimwari mangwanani ano ngaakuzwe mangwanani ano mwoyo yedu inokudai Jesu mwoyo yedu inokudai mangwanani ano makanaka Ishe Jesu makanaka mweya mutsvene tinokutendai neuvapo hwenyu panzvimbo ino tinokutendai nesimba renyu panzvimbo ino Mwari ramuri kuburutsa pakati pemumwe namumwe wedu dzinonzi pavakanga vari muupper room mweya mutsvene vakaburuka like tongues of fire upon each and every one of them who was in that room nesu mangwanani ano burukai semarimi emoto pamusoro pemumwe namumwe wedu Mwari mutiitire zvakanaka Ishe wangu patiri kunopeta musangano uno Mwari musatisiye takadaro tiitireiwo zvakanaka nezita raJesu haleluya Mwari ngavakudzwe mangwanani ano nekuti vakanaka ngavakudzwe mangwanani ano nekuti vanogona hanzi munoti Mwari havazivi here izvozvo zvawatouya nazvo mangwanani ano Mwari havazivi here muzita raJesu haleluya maita yenyu praise and worship mungatora yenyu nzvimbo yenyu tichakamira kudaro tingovakudza Jesu tingovakudza mangwanani ano mweya mutsvene neuvapo hwavo tingovarumbidza mangwanani ano nezita raJesu haleluya muzita raJesu haleluya tinotenda tichakamira zvekare ndoda kuti tingokwazisa nekufarira nekuchingamidza mufundisi vari pakati pedu our visionary muzita raJesu haleluya Baba tinokudai zvekare tifarire baba namai mufundisi vari pakati pedu baba namai mufundisi mupunga our guest pastors tivachingamidze nekuvafarira muzita raJesu haleluya zvekare tichigamuchira nesangano ravo riri kuNorton muzita raJesu haleluya tingagara hedu pasi muuvapo hwaMwari amen taitirwa zvakanaka pazuva reSunday remangwanani ano tichinopedzisa revival yedu yeladies vanga vari pano kubva musi wechitatu munobvumirana neni kuti takava nenguva yakanaka yekushumirwa ndoda kuti ndingosvika patinokwazisa vana baba naana amai vauya mukati meimba yaMwari ingokwazisawo baba kana amai vari pedyo newe ungovati maita zvakanaka mauya kuzonamata
muzita rajesu. Ndiri kuona vamwe havasati vakwazisana. Ingokwazisa baba kana amai kuti maita zvakanaka muzita rajesu. Amen. Toda kufarira zvekare vana vedu veyouth, mateenagers nesunday school. Tivakwazise muzita rajesu. Hallelujah. Hallelujah. Sunday school, you can go to your classes. Toda kufarira zvekare vatungamiriri vari pakati pedu vemadepartments ose muzita rajesu. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinoziva parevival yakadai manga muchibata basa. Mangwanani ano toda kufarira zvekare church board vanotitenderawo semadzimai kuti tive nechirongwa chakadai. Church board, tinokutendai zvikuru nemukana. Tinokutendai kunyange nesupport yenyu yamunotipa seladies department. Ndinongofarirawo zvakasarudzika vana mama vari muladies committee. Ndingovasimudza, tingovaonawo nekuvatenda nekuda kwemusangano uno vanga vachimhanya-mhanya vachibata basa. Vana mama, ingosimukai tingokufarirai nebasa ramanga muchibata. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much, ladies board. Mungagara henyu pasi muvapo hwaMwari. Mangwanani ano ndine ma-items maviri andapiwa. Vekutanga tina Sister Penelope vane testimony. Vachipedza Mailifa vane one song. Ndichakumbira tiuye neurongwa iwoyo. Sister Penelope vachiuya. mapiritsi ashandi. Musi wa3 ndikaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara kuHanberg. Ndikasvika ndikapiwa mapiritsi vakati imigraine. Enda unoita right. Amen. Ndakatora treatment yemigraine. Haina kushanda. Amen. Musoro kune kuti upore but musoro wakaramba uchiita worse. Amen. Ndikafonera baba ndikauya. Before ndichienda kuchipatara ndakavaudza. Ndabva kuchipatara ndaenda kuchipatara neMonday. Tuesday ndikaita worse. Ndikavafonera vakati uya, ndikauya kuoffice. Vakasvika vakataura neni vakandinamatira. Amen. Asi Satani akada kushanda kuti ndidzokere mashure. Amen. Ndakaita kunge munhu asina kunamata. Musoro wangu wakava worse zvekuti 2 months dzese ndairwadziwa nemusoro zvisinganyarari. Amen. Asi mama nababa vairamba vaineni. Amen. Mama pandakavaudza vairamba vachindibvunza kuseni, masikati, manheru kuti wava sei. Amen. Ndoda kutenda Mwari. Amen. Panonzi namatirai madestiny connectors. Amen. Madestiny helpers. Amen. Pandairwara. Amen. Murungu wangu wakasimuka akanditora akandiita kunge mwana wake. Amen. Murungu aindiendesa kumadoctors. Amen. Ndichishandisa mari yake transport kwese, kana asiri kubasa ndiye aitondidhiraivha kuendeswa nadoctor oona kuti ndadzoka. Achiri na PA wekutanga aiti muendese kumba because iya wanga singatya. Pakazochinja PA aindiubira nemari yake. Amen. Saka ndakatora 2 months ndichirwadziwa, Murungu achindiendesa kumadoctors pasina change. Ndichienda kuna mama ndichivaudza, ndichiti kukanyanyorwadza wandaive naye iye aripo ndisingagoni kutaura pafoni, ndongoti tsvaga namba dzakati ufone. Amen. Vanofona, vanodairwa foni, vanotinamatira. Amen. Kukazosvika musi pane musipo wakarwadza 4 days non stop. Fundisi vakati ngadzokere kuchipatara. Ndikaenda kuHanberg.
from Handbag ndikaripiwa kuHelen Joseph. Amen. But date randakapiwa kwakanzi uende, takaenda maSaturday mausiku. Kanzi uzouya neMonday. Because chero ukaenda izvozvo hapana zvavanokuita. And nesituation yako kuti unogara pamabhendi azviiti. Saka Monday pandakaenda kuHelen Joseph ndikasvika. Ndaifamba nechiplastic, vanoziva kutenga maveggies mumastreet. Pane chiplastic chiya cheblue. Chaive nemedication yakazara. Ese matablets andaishandisa yaive schedule 5. Asingashandi. Amen. But pandakaenda kuHelen Joseph vakasvika vakandibhukira date yescan yaive musi wa28 wadarika uyu. Amen. And then pandakadzoka kumba ndikaudza Murungu akati, you can't continue like this. Uya tidzokere futi kuna doctor. Tikaenda kuna doctor. It was on Tuesday. Taenda kuna doctor akasvika vakandiita matest. Zvese zvavaifungira kuti zvinokonzeresa musoro zvanga zviri right. Saka kunze kwemuscle spam ndiye vanga vachiona nespinal cord vachibuda ndo zviri kukonzeresa because zvimwe zvese zviri right. Saka patakaenda kuna doctor uya akati ngati matablets timbomira since asiri kushanda timboedza zvechiropractor. Amen. Tikabuda neMurungu tikaenda. Patakaenda ikoko musoro wakava wesi zvekuti pandakabva ikoko ndichisvika mumba kwanga kuchinaya. Ndikafunga ndikati vamwe vanopa matestimony vachinamatirwa napastor vari kundinamatira ivava vachipora. Saka zvangu zviri kuramba sei? Ndikanhonga foni, ndikafona. Vakamisa call yangu. Vakati vachiona missed call yangu vakandifonera. Vakati zviri kudii? Ndikati kuri kurwadza. Muri kuchechi? Vakati yuwe. Ndikauya. Amen. Ndakauya muchechi. Pandakasvika kuna pastor ndina zvakawanda zvandakataura. Ndakangovaudza kuti baba, you are my last hope. Mapirisi aya ndauya nawo haasi kushanda. Amen. Baba pandinosvika muoffice vanombotanga vataura neni, but musi uyoyo vakangoti Mwari vakutigone. Mwari patasvika ipapa ndo vakutofanira kuva murapi. Kana madoctors vatadza, ivo Mwari ndo pavanofanira kutangira. Ndakagara pache, vakatiramba wakagara ndokunamatira wakagara. Pastor vakasimuka vakandinamatira. Kwanga kuchitonhora musi uyoyo. Amen. Vakanditi kuri kutonhora, but kuti uende kumbazvi ndoda kuti uende muprayer room unovata. Amen. Asi nekutenda kwandaive nako kuti kuchechi kuna pastor vanonamatira vamwe vachipora ndokwandinoporera. Amen. Andina kufunga twice kuti kuri kutonhora kana kuti kuri kudii. Ndakati ndiri kuenda muprayer room kunovata. Amen. Ndikaona mai makanda ndikavakumbira chekufuga. Ndikauya vakandipa chekufuga ndikavata. Pandakamuka musoro wanga wanyarara for the first time in 2 months. Amen. Pandakamuka ndakafila kunge munhu angari Samuel atodzoka. Amen. Ndakamuka ndikaona ndikadai ndikabata so because ndaiti ndikaurowa so waiti do chizwa noise. Saka ndakaita zvokurova so ndikanzwa ndakufila kuti ndiri kurova musoro wangu. Amen. Ndikadzokera because vakati ndozouya inini koko kuzwa kuti tiende. Ndikadzokera ndikavata. Pavakazouya vakasvika vakandinamatira. Vakandibvunza kuti uri kunzwa sei? Ndikati ndave nani, musoro wangu ndakunzwa. Vakati ndozva uchanzwa. Amen. Ndikabuda ndikaenda kumba. Ndichisvika kumba kadhimoni kanotevera kakasvika kakati haiwa uri kunyepa iwewe tiri kutangisa. Uchitanga mama vakabva vakaisa message vakati uri kunzwa sei? Ndikati ndaswera zvakanaka ndandiri kuchechi. Wakutanga vakati rega ndikunamatire unopora. Amen. Musi iyoyo in 2 months ndiwo musi wandakatanga kuvata na8. Amen. Ndaimwa matablets anonzi Tripline ekuvatisa. Izvozvi ndingamamwa handitori 2 hours ndinenge ndavata. But madays acho ndaiti ndikamamwa mapirisi ndandisingavati. Ndaivata whole night. Amen. Pakunonzi namatirai madestiny helpers. Amen. Murungu wangu wakabhadhara mari kumadoctors inosvika nearly 13,000 rands. Amen. Pandakava right ndichidzokera kubasa because pamwe pacho ndaita zvenharo zvekuti ndiri kuenda kubasa. Ndosvika ndonzi dzokera kumba. Hausi right. Ndine varungu 3 mafamilies. Vese vari 3 vaive supportive. Murungu aindimuka makusena achindisira message yekuti nhasi wamuka sei? Tipe update. Uri kunzwa sei? Vese vari 3. 1 wavo ndiye akabhadhara mari kumadoctors. Abhadhara mari kumadoctors kwaari toshanda tiri 3. Akati for formalities ndichati ubhadhare mari. But zvandichataura pane vamwe ndo zvaunotenda.
patakasvika murungu akanyora mari yandakaenda naye kuna ndina PA akanobhadharwa tina PA akainyora pamwe pese dzaishandisa tiri 2 aingonyepa murungu anotarisa kufesa achiti ine beauty that day you paid for yourself achitonyepa achitotaura yemene mari yaka from 13,000 ndakanzi ndibhadhare 1.8 yemene pa 1.8 800 handizivi kuti murungu akadhidhakta sei kana kuti akaita sei yemene ndakazopedzisira ndakubhadhara 1,000 rand yemene saka ndoda kutenda Mwari yemene nenyasha dziri mukati mweimba ino yemene ndoda kutenda mufundisi yemene kunyanyisisa ndoda kutenda mama yemene kana pamusha mai varipo chero baba vakaita rudo mai vasina rudo hama hadzisviki hakuna hama inosvika hakuna kana chinhu chinofamba yemene nokuti mama ndio vane final say yemene saka mama ndoda kuvatenda nerudo rwavo yemene rudo rwavakandiratidza ndichirwara yemene musi wa 28 ndakaenda kuskani ndakavaisira mameseji ndakaisira baba ndikaisira mama meseji ndikati mangwana ndiri kuenda kuskani yemene vakatienda zvinoita right ndakati ndichisvika tanga takagara mumacues kuchipatara munoita nyaya mumwe anga ine fomu rake ranga rakanyorwa kuti abhadhara 15,000 for same scan yemene mumwe changa chakanyorwa kuti 4,000 mumwe changa chakanyorwa kuti amene kuti 2.5 here we15,000 akadzikisirwa akaenda pa 2.5 we4,000 akadzikisirwa akaenda pa normal price yandanga ndakanyorerwa inini 827 kwanza abhadhara 827 amen asi inini nenyasha dzemumba munomo yemene dzemukereke munomo sorry yemene asi inini nenyasha dzemukereke munomo yemene handina senti yandakabhadhara yemene handina kubhadhara ndakangopinda ndikaitirwa zvese vakatonditi ungenile ngeke bakwenze lutho ngathi ngeke bangenze ngeke bakusiza ungabhadalanga ngathi bazonisiza ngithi sebemfakile idrip ile drip bazothi uhambe uyobhadala ngathi hayi ini ndawo yanenyasha ndiri kufamba nenyasha ndiri kufamba na Jesu ndini munhu ari kutreatwa panapa ndisina kubhadhara imi mumaenda unobhadhara inini ndakagara panapa amen kuchitangwa chitouya doctor akasvika nekuti Chuma can you please come in amen saka ndinoda kutenda Mwari amen nekuti hanzi the anointing that you respect amen it works for you amen ndinoda kutenda angazi kuti uNkulunkulu ngizambonga njani angazi ukuthi baba nomama ngizababonga njani ngifila bhedu ukubabonga ngingaphathanga lutho ezandleni zami ngento abangenzele yona ifamily yami ibishok sebe decide ukungithatha ukuthi ngihambe ekhaya ngangihlala ngiyi1 amen ndoda kutenda ndichitenda ndotenda nese group le Brand Fisher vakamira neni vaiuya kuzotora washini vaiuya kuzotora vachindi washira ndokuti ini ndogara ndega vaiuya kundiperekedza kuchipatara vaiuya vachiona kuti ndiri kugona kuenda kuchipatara here ndiri safe amen ndichitenda naseulida wedu mai Mutare munotigonera amen mai Mutare vaigara vachindibvunza each and every time pamwe pacho foni yangu yaishandiswa namai Tuso ndaisingashandisi foni but vaidzokorodza kusenda mameseji kuti vanzwe kuti ndiri sei amen saka ndinoda kutenda Mwari amen nazvo anondiitira ndichipedzisira nekuimba song yangu inoti there are mine Abraham blessings are mine there are mine Abraham blessings are mine there are mine Abraham blessings are mine Abraham blessings are mine I am blessed I'm blessed going in I'm blessed going out I'm blessed going in I'm blessed going out I'm blessed going in I'm blessed going out Abraham blessings are mine amen. Hallelujah. Madzimai timboti yaka maoko mudenga. Tiri kutenda nyasha. This is revival for madzimai. Mama mai Mpunga vachatoenda vachiti takanovaona taivako tisu madzimai. Hallelujah. Ndauya ne something for you madzimai zvishoma shoma. Madzimai ngatidzidzei kuti pazvinorema tive nemasongs atinoimba ndoda kumapa mamwe acho ndondingoti dembi jana
chero uri wega hapana munhu unoti wabuda mukii. Unongoimba zvaunogona izvozvo. Paunorwadziwa mudzimai, unongoenda pamberi paMwari uchimba. Woti, Mwari Baba ndovimba nemi. Mwari Baba ndovimba nemi. Mwari Baba ndovimba nemi. Apo pandinenge ndiri ndoga. Mudzimai, ndakaona kuti vamwe vadzimai vanotadzira Mwari pavanoenda kuleba. Haleluya! Paya panorwadza nhumbu, instead yokuti uimbe karwiyo kanodzikisira pain, unenge uchingopopota. Baba Prince mazondisvisa papi? Lasi uyu pandinomuona iwe wabva kumba nematauro unoda kuinda wakaputira something. Ndauya nekarwiyo kako. Unongoimba painonga ichiri pakadzikira, unonga uchikwidza toni zvishoma nezvishoma. Ndiita rire ameni no kufara ameni kana yorwadzisa. Ndita havane nazvo manesi vanotouya kuzokuokera, at least paunodhilivhara vanenge vari padhuze napo. Haleluya! Mudzimai chero watizwa nemurume, instead yokuchema nokupfeka hembe dzeblack uchiuya wakatopfeka sori kuchechi, unoimba karwiyo. Ari koko kwaatiza, ari watizwa munoramba murimwa, uchiwacha hembe dzake, munoramba murimwa. Haiwa munoramba murimwa, imi munoramba. Unohwa mangwana baby, I'm coming back. I know kuti pamwe pacho zvinorema, maybe wafirwa kana kuti pane zvawasangana nazvo. Ndine nziyo yandinayo pano. Ndinokudana Ishe, furaine pano. Ndinokudana Ishe, furaine pano. Ndinokudaiza Ishe, furaine pano. Oh Ishe, furaine pano. Mwari vanokunyaradza. Haleluya! Apa pane uchifara wagraduata kana kuti watengegwa mota nemurume kana watosuwa. Alright, ndoda kumboyeuchidza ndisandapedza. Mudzimai weparoadport, I know vazhinji vanovaziva mailifa, ramba kupfekedzwa bhachi neumwe munhu. Kana wakupfekedzwa bhachi, kurura bhachi. Takadzidziswa kushandira Mwari. Mama pano pachashandirwa Mwari pano nemadzimai. Uchifara uchishuwa, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata. Haiwa ndinoramba ndichinamata, Jesu ndinoramba ndichinamata. Haiwa ndinoramba ndichinamata. Always mukadzi wese, mudzimai wese, especially weparoadport, my sisters, iti wega every time uri wega. Inina Jesu wangu takatenderana, Isu takatenderana na Jesu wangu takatenderana. Inina Jesu wangu, inina Jesu wangu takatendera. Haleluya! Mudzimai unokosha. Haleluya!
tifarire mother advisor mailifa nekuti advisor zvakanaka. Zvekare tichitenda Sister Penlope for that powerful testimony. Hallelujah. Ndoda kukwazisa vanagogo vari pakati pedu vandapiwa mazita avo. Tina gogo Vutuza vari pakati pedu. Gogo, tinokufarirai. Avo vari kumashure uko gogo, we welcome you pano pa-AFM Roadport muzita raJesu. Hallelujah. Handizivi kuti gogo Ndlovu vari pakati pedu here. Gogo Ndlovu varipo. Gogo, tinokufarirai muzita raJesu. We welcome you to AFM Roadport. Tiri pamukana iwoyo ndoda kungokwazisa zvekare kana varipo vaenzi vatangawo kupinda nesu nhasi kekutanga pano vangondiratidza nekusimudza maoko. If we have any visitors who are here for the first time, may you show me by raising of hands. If there are any visitors, ndingoona nekusimudza maoko. Ndiri kuona mavisitors varipo, ngativafarirei. Ndichakumbira mavisitors musimuke muuye kuno kumberi kuti muzozviintrodusa, tikuonei, tikuzivei. Maashers vabatsirei vauye. Ndaona vamwe vari kumashure uko, inzwai henyu kusununguka, uyai tikuzivei, tikuonei muzita raJesu. Welcome, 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 welcome. Maita zakanaka. Welcome, welcome. Maita zakana. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Maita zakanaka. Welcome, welcome. Vaenzi vedu tinokugamuchirai pano pa-AFM Roadport Prayer Center. Zita rangu ndoitwa maimufundisi Jiriji. Ndinopindira pano pasi pamufundisi Jiriji. Ndinogara muno muRoadport. Ndoda kuti mutizivisewo zita renyu kwamabva kana makokwa kuti makokwa nani. Do we all hear Shona? Do we all understand Shona? Okay, my name is Mrs. Jiriji. I worship here at AFM Roadport Prayer Center. I want you to introduce yourself. Tell us your name, where you are coming from. Tell us if you are visiting for today or if you are here to join us forever. My name is Nyerisani Maragen, and I came from Bobo. And so I'm here to join because I'm feeling the Spirit of God, and I love the energy. You know, if we have the energy, we attract God all the time. Yeah, that's all I can say. Thank you. Akadi yenyu chechi ya Mwari ini ndetwa mai Yotamu nogara kurampisha tiri pano kuzobata nemi. Tivafarire. Akadi yenyu chechi ndetwa mai makanaka ndogara kuPrince au yana kamba ndovatipoka. Hallelujah. Amen. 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 Ndetwa Charity da kukona maita meme Charity change tichibatana ndazonzi dzadzokera kwandava. Aiwa, tinotenda mavisitors edu mapapers amapiwa ayo ane information about the church. Pane mamwe zvanoda kuti muzofila in madetails enyu mozopa maashers vakapfeka red ava kana service ichinge yapera. Uyezve kana patinonopedza church secretary vanoda kuzokuonai kwekanguva kadiki pamasofa ayo. Mongomira ipapo about 5 minutes. Vanokuda kukuonai nekukuzivai zvekare kuti mugone kuvabvunza mubvunzo kana mune mubvunzo, uye pane marefreshments anenge aripo. Mungatora henyu nzvimbo dzenyu muzita raJesu. Amen. Tinotenda panguva ino ndichasira nguva kuzviziviso zvedu. Hallelujah. Amen and amen. Notenda Mwari regai tipe
chipo chekuombera kuna mama vari kutitungamirira nai. Aiwa tinotenda mama, thank you so much. Nekutityaira, nekutiratidza kuti tiri kufamba sei. Ndichigadzirira zviziviso zvangu, regai ndipo ruremekedzo kuna mufundisi nedare ravo nemunhu wese ari mukati memba inoi. Haleluya. Pane vanoimba mahimwe anga achiimbwa, pane pamwe pandapotsa ndati taurai henyu Ishe ndiri pano. Ndanzwa zita rangu richidanwa nemunhu wese. Maita henyu Baba Dube. Haleluya. Aiwa, handisi ndega, ndanzwa paine vanga vachiimbwa vachiimu yedu, paine ana taponeswa. Ndambofunga kuti vese vanonzi vana Tino ndevana Tinoshambwa. Haleluya. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi nai. Ndandichiitira kuti ndiende papeji rangu randinaro kuitira kuti zviziviso zvedu zvitiitire zvakanaka. Zviziviso zvedu zvekutanga zvinobva kumadzimai. Madzimai tiri kuziviswa kuti svondo rino iri hatisi kutsanya musi wechina. Haleluya. Tinongonamata tiri kudzimba dzedu. Chechipiri, madzimai vari kurangaridzwa nekukurudzirwa kubatirana pamwe chete neleadership yenyu, kubvisa monthly subscription yenyu, hanzi 100 rands chete pamunhu. Ngatibvisei madzimai zvitiitire zvakanaka. Chechitatu chiri kubva kumadzimai chinoti madzimai ane ma-themed t-shirts. Hanzi ma-t-shirts aya achiripo uye ari kutengeswa 150 rands rimwe chete. Uyezve vane mabhareta emadzimai ari kuita 100 rands rimwe chete. Uye kune mahimbook ari kuita ma50 rands rimwe chete. Vanomada hanzi tione Sister Joyce. Zvakutevera zviziviso zviri maringe nesu sekereke kuti tinenge tichifamba sei musvondo rino iri. Svondo rino iri hatisi kutsanya Monday sezvatinosiita. Haleluya. Tiri kunamata nemhuri dzedu, tiri kudzimba. Zviziviso zviviri zviri kuteera zviri maringe nemasero group maviri andiri kutaura aya. Sero group rekutanga Discovery Hamburg neGeorgina isero group 1. Muri kudiwa kuonekwa neutungamiriri wenyu soon after service. Regai ndikupei pekuti muonane na sero group leader wenyu. I think mukagona kuenda kuprayer room zvinokubatsirai. Mayouth muri kukumbirwawo kuti musare soon after service. Muri kuda kuonekwa neutungamiriri wenyu. And I'm thinking kuti ameno kuti mowanira kuti baba prayer room mutatu gadzika vamwe. Right, hanzi munouya uku musoro uku kwakagara mateenager uku zvotiitira zvakanaka. Hallelujah. We still have our midweek services. You could have noticed that this week hatina kuita midweek service because tanga tiine revival. But we are continuing nema midweek services edu. We meet online 7 p.m. toshumirwa zvotiitira zvakanaka. Please make sure you join and let's be ministered to during the week. 9. We are reminded that the English service has a Facebook page yaro yakamira ingori ye-English service. Rukufara kuti basa reko yakanzwa kuti riri kuita zvakanaka, riri kukura. Let's support the activities on that web page. Ngatingoenda tinoita like, tingoita share and whatever we can do on that particular social media platform. Uyezve veku-social media vanongoti ngatirambe tichingoenda pane zviri kupostwa. I actually liked tumareels twandakaona nezuro about what is happening munomu. Let's just like this church has got these social media platforms, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, depending nezera rako, enda unosangana nezviri kuitika pakereke panapa. Nai, your support actually makes a difference. Inoshumira kuenda kudaidza mumwe munhu pano unenge watoparidza vhangeri nekushare zviri kuitika pakereke pako. Hallelujah. Mufundisi vanenge vari pano nemusi wechipiri this Tuesday kubva na 9 a.m. kusvika na 3 p.m. You're welcome to visit him at any time during these particular hours.
however kana uine appointment uine something chauri kuda kuita whether uri kubasa uri kuda kungoona on a specific time, please make a booking kana kuti taura nechurch office usangane nawo panguva dzako idzodzo dzaunenge uchida. However, let's be reminded, you can also call him at any other time and make an appointment. He's available to us. Takatokomborerwa naye. Sure, we are blessed. Amen. Ndakanzwa vamwe vachiti zvinonetsa kutovaona baba vavo kana kuvaona mafundisi avo, but wedu isusu vari available to us. So please, let's kana tiri kuda kuvaona, we make a booking naye kuti zvitiitire zvakanaka. Mufundisi nedare vachange vachivhakachira macell group. Ndiri kukumbirawo macell group vanenge vaine some cell group meetings pakati apa. Vamwe ndichaita ndichikubatai mongotitaurira tione kuti tingaschedule here those particular visits. Tiuye timboona kuti kumamana kwenyuku kwakamira sei uyezve tingonamata tese semhuri naye. Hallelujah. Let us share the joy of fellowship. As church, we encourage every member to invite friends, to invite family, to invite your neighbors, invite colleagues. Let's come together. Tirumbidze Mwari naye kunoku. Regai ndikumbiro vaenzi vese, all visitors, please can kindly meet me at the Connecting Lounge soon after service. Let's just share a little bit about what is. If you have any questions, that's the opportunity. Let's meet and let's discuss. We are eating onana kukanguwa kashoma a minute or two. Zvinonge zvingotiitira zvakanaka. Mwedzi wedu wapera hama munashi. You are reminded to work na soul group leader wako. Kana kuti kushanda ne church office, kana kuti kushanda neni if you don't, kana usina cell group. Let's support the mission house. Batirana na cell group leader wako. Uvisa mari yako mission house yamakatenderana ku cell group kwako ikoko. Kana usingaikwanisi unobvisa yawinayo, ndo policy yedu pa church panapa. Zvingotiitira zvakanaka naye. Amen and amen. Tekupedzisira rega tingokurudzirana pano tinobvisa zvegumi uye tinobvisa zvipo. Tinokurudzirwa kuti tibvise zvipo zvedu nezvegumi. Pano takaitirwa mukana wakanaka, takapiwa nzira dzinokwana 4 kana kuti 4 dzekuti zviite easy kubvisa zvipo nezvegumi naye. Chekutanga unogona kuita in electronic fund transfer wapa cell phone yako uchiisa ku church account number ndo iri papa. Chechipiri unogona kunodeposita pa ATM kana wapfura nepa ATM yeNetbank wongoisa mari imomo. Chechi3 unogona kunoswipe kuseruko kune swiping machine pa information desk rine jira reblue iro. Chekupedzisira unogona kuya nemari iyoyo pano panguva yatinopa zvipo. Hallelujah. Mwari vatiitire zvakanaka. Regai ndidzosere nguva kuna mai mufundisi muzita raJesu. Amen. Maita yenyu baba anyabadza tivavomberere vachinogara pasi. Zvekare toda kutenda Gogo Zhakata vatitungamirira paintercession. Maita yenyu sekuru naGogo Zhakata. Tinotenda Mwari. Panguva ino ndoda kungoti tose takasimuka tichisvika panguva yekushumirwa. Tigamuchire nekuchingamidza muranda waMwari vachiuya kuzotipa kudya kwezuva ranhasi. Taishumirwa kubva musi wechitatu kusvika pazuva ranhasi, zuva rekupedzisira. Mwari vanazvo zvekutaura kuupenyu hwedu. Ingozarura mwoyo wako, ivo vanazvo zvekureva kwatiri. Tiomberere mama vachiuya, tirambe tivafarira kusvika vasvika. Ramba uchiombera maoko tichifarira mama vedu vachinogara pasi. Ramba uchiombera maoko, nyatsoombera maoko. Aiwa ngatiomberei maoko muzita raJesu. Amen. Takamira kudaro, regai tisvike patoremekedza nekugamuchira mufundisi vedu baba Jiriji, mufundisi Jiriji pamwe chete naamai. Ingondibatsiraiwo kuti tivafarire mangwanani ano muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Regai zvakare tisvike patingogamuchira mufundisi mupunga vari pakati pedu, tingosvike patinovafarira muzita raJesu. Amen.
Ameni. Regai tisvike patinotora zvigaro zvedu muimba yaMwari muzita raJesu. Amen. Regai ndisvike pandinogamuchirawo online church, ndisvike zvakare pandinogamuchirawo kusangano kwatinobva kunonzi kuVineyard Assembly kuNorton kuZimbabwe. Regai mungondibatsirawo kufarira kwatinobva muzita raJesu. Amen. Amen. Ingosmailirawo munhu ari padhuze newe, ingosmailawo, ingobudisa mazino panze, sekerera muzita raJesu. Amen. Tine main theme yedu yatakapiwa nababa yatanga tichingofamba nayo kubva musi wechitatu, Acts of Faith muzita raJesu. Amen. Ndauyawo neshoko nhasi randapa sub theme yandati faith in the race. Faith in the race. Imboudza munhu ari padhuze newe kuti faith in the race. Faith in the race. Deedzera ndikunzwe faith in the race. Faith in the race. Muzita raJesu. Amen. Regai ndikumbire anoverenga shoko raMwari averenge shoko raMwari kubva kubhuku raHebrews chapter 12 kubva naye pavhesi ya1 kusvika pa2. Hebrews chapter 12 kubva naye pavhesi ya1 kusvika pa2. Tichaverenga. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura kudai, ngatibvise izvose zvinoremedza nechivi chinongotinamatira nyore, uye ngatimhanyei nekutungirira nangemutange yatakasiyirwa. Endai pa2. Tichitarira kuna Jesu muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu, iye akatsunga pamuchinjikwa nokuda kwemufaro wakaiswa pamberi pake, akashora kunyadziswa kwavo, uye akandogara kurudyi rwechigaro cheushe chaMwari. Thank you. Ndichakumbira kuti mundiverengerewo shoko raMwari kubva kuna 2 Timothy pa4 pavhesi ya7. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Ndinorwa kurwa kwakanaka, ndapedza nangemutange yangu, ndachengeta kutenda kwangu. Zvakare muverenge 1 Corinthians chapter 9 kubva nayo pa24 kusvika pa27. 1 Corinthians chapter 9 24 to 27. Hamuzivi here kuti panangemutange vanhu vose vanomhanya, asi mumwe chete ndiye anopiwa mubayiro. Mhanyai zvokuti mugowana mubayiro. Munhu wese anopinda mumutambo anozviroveredza zvakaoma. Vanoita izvi kuti vawane korona isingagari, asi isu tinozviita kuti tiwane korona inogara nekusingaperi. Naizvozvo handimhanyi somunhu asina chinangwa, handirwi somunhu anorova mhepo. Kwete, ndinorovedzera muviri wangu, uye ndinouita muranda wangu kuitira kuti mushure mekunge ndapedza kuparidzira vamwe, ini pachangu ndirege kushayiwa mubayiro. Thank you so much. Regai tingosvike patinovaomberera maoko vachinogara pasi. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Praise ndibatsirei. Give me power every hour to victory. Race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour. Yes, there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour. Yes, there is a race I must run, there are victories. Give me power every hour. Yes, I need your power, Lord. I need your power. I need your power, Lord. Every hour. Yes, there is a race
mashoma pamberi paMwari. Ingotaura mazwi mashoma, praise and worship muchigara pasi. Ingotaura mazwi mashoma pamberi paMwari. Ingotaura mazwi mashoma pamberi paMwari. Ingotaura mazwi mashoma. Reta basaya. Rietetena baya. Muzita raJesu, amen. Amen. Regai tisvike patinotora zvigaro zvedu muimba yaMwari. Muzita raJesu, amen. Tese tiri pano takasikwa naMwari nechinangwa. Haana kungotisika chete, asi pane mujawo waakatiisa pauri. Pane resi yatakapiwa naMwari. Kurarama kwatiri kutoita, we are on a race. Tine kwatiri kubva uye tine kwatiri kutoenda. Muzita raJesu, amen. Tine divine race. Muzita raJesu, amen. Tine patiri kufana kumhanya, tine nhange mutange yatakatarisana nayo. Muzita raJesu, amen. Tine a faith race. Muzita raJesu, amen. Nhange mutange yekutenda. Muzita raJesu, amen. Amen we. Imbobvunza ari padhuze nayo kuti uri kuita sei nhange mutange, uchiri kumhanya here? Ndakune vari kutokambaira zvavo. Iyo resi ichifanwa kumhanywa. Kune vari kutomodhela. Iyo resi ichifanwa kumhanyiwa. Pane vakagara. Iyo resi ichifanwa kuti imhanyiwe newe. Muzita raJesu, amen. Amen. Vamwe vakatanga vachine simba vachitendeuka, but izvezvi vakagara. Muzita raJesu, amen. Asi hatina kudeedzerwa kuzogara. Takadeedzerwa kufaith race. Takadeedzerwa kunhange mutande yekutenda. Muzita raJesu, amen. Amen. Mwari haasi kutsvaga vanhu vanomhanya very fast, but Mwari ari kutsvaga vanhu vanoramba vachimhanya. Haasi kutsvaga vanhu vari fast pakumhanya, asi ari kutsvaga vanhu vanotongoramba vachimhanya. Vopedzisa kutenda vangori nako vachimhanya kusvika zuva rekupedzisira achingomhanya. Muzita raJesu, amen. Saka Mwari haanei nekuti uri kumhanya fasta sei, but haadi kuona munhu akamira. Ndaa muresi hamusi mekumirwa. Muresi ndemekumhanya. Muresi ndemekuita action urimo. Ndemekuramba uchienda despite the circumstances. Muzita raJesu, amen. Amen. Paresi yedu yatakapiwa iyi unova upenyu hwatiri kurarama. Mwari ari kutsvaga munhu anoramba achimhanya, anoti Mwari ndinovimba nemi. Muzita raJesu, amen. Mwari ndine tariro mamuri. Shoko raMwari robva rati tariro hairasise, tariro hainyadzise. Muzita raJesu, amen. Amen we. Shoko raMwari robva rati vanovimba naJehovha. Nekuti kuramba uchimhanya uri muresi kuvimba naMwari. That's the sign yekuti uri kuvimba naMwari. Kana uchiramba uri muresi, it's the sign yekuti uri kuvimba naMwari. Shoko raMwari robva rati muna Mapisarema 125, avo vanovimba naJehovha vakafananidzwa negomo reZioni risingavhunduke, risingasheke, uye rinogara nekusingaperi. Shoko raMwari robva raenderera mberi rikati sezvakaita Jehovha kuJerusarema, Jerusarema akaripoteredza namakomo, ndo zvakaita Jehovha, ndo zvaanoitira avo vanovimba naye. Saka kana uchivimba naJehovha, une makomo akakupoteredza mangwanani ano, ndiri kutsvaga amai mangwanani ano, ndiri kutsvaga baba vari kuti ndicharamba ndichimhanya the race. I am not going to give up. Resi imwe neimwe nemutemo wayo. Muzita raJesu, amen. Kuchikoro kana takumhanyisa vana, tinenge takamira tiri ma-race officials. Saka tinodrowa mutsetse apa, toti on your marks. Vana vouya vomira ipapo, mumwe neumwe ari palaini ipapo, ari ready to take the race. But race haingomhanywe nekuti pane mitemo iripo inofanirwa kufambwa nayo kuti ukwanise kuqualifya parace. Muzita raJesu, amen. Saka patinoti on your marks, ma-race officials achiti on your marks, unenge wakagadzirira kuti ndisimuke. Muzita raJesu, amen. Panozonzi set, wakagadzirira kuti usimuke. Muzita raJesu, amen.
panozonzi go ndopo wakuenda, but taita problem church yana mai nana baba vari pagate set, but vari pagate ready, but vari kusimuka vasati vanzwa kuti go. Mustara Jesu, amen. Aripo pa on your marks, amen. Zviri kunzi get set, amen. We get ready, amen. Go asati ainzwa kutosimuka. Mustara Jesu, amen. Muri kuendepi kana go musati mainzwa mai? Tinana mai vari pano. Line ndarifananidza waiting room. Uri panguva yekumirira Mwari. Wongu revival tanga tinayo. Wongu nyasha dzakabururwa pano. But dzimwe nguva uchiri pa waiting room. Ndiri kuti chii mangwanani ano? Ndiri kuti uri mu waiting room imomo. Mirira Mwari kusvika vati go. Usamhanye nekuti unobata munana wakasvedza wakashove miscarriage. Unoita munana wakashodza usina kusvika. Mustara Jesu, amen. Jesu wacho anototaura akati tari in Jerusalema, rambai muri muJerusarema kusvikira mazadzwa namweya, which means kuti hatina next step yatinotora kusvikira Mwari ati go. There is a condition. Nyangwe tiri vana vaMwari hatingoiti zvese zvese kusvikira tanzwa kuti go. Mustara Jesu, amen. Amen. Abraham asati ane mwana naSara vanoteerera go yavo vega, nekuti ukatotarisa bonoti on your marks kune tuvana tunoda kuenda pito isati yarira. Mustara Jesu, amen. Ndo zvakaitwa naAbrahama naSara. Ndokuzouya Ishmairika akanga asitorizirie mwana komana aifana kuuya, but Ishmairi akauya sekachipo, but kakanga kasiri muplani yaMwari. Mustara Jesu, amen. Amen. We ndiri kuti chii mangwanani ano? Ndiri kuti basa ndiro ravawana, but Mwari vakati go here. Tikutsvaga vanhu vanomirira Mwari mangwanani ano. Mustara Jesu, amen. Vanoteerera go iri kubva kuna Mwari. Mustara Jesu, amen. Tisaite zvedu tega tega. Mustara Jesu, amen. Usamuvha kusvikira Mwari vati go. Usaenda kusvikira Mwari vati enda. Mustara Jesu, amen. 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 We tiripo ipapo vana vanenge vakamira pamutsetse kudai vakamirira go. Mustara Jesu, amen. Amen. Ma-race officials anenge achiongorora vana kuti vaone kuti zvavakapfeka izvi zvinoitere kuti vamhanye nazvo. Ndakune mapfekero asiri ekumasports nai, kune mapfekero asingatendere kuti munhu amhanye. Mustara Jesu, amen. Aningatendere mwana kuchikoro kwandodzidzisa akapfeka gogo, kuti aiti on your marks akapfeka gogo, anotoitwa disqualified ipapo. Ndaanenge akapfeka nhumbi dzisiri idzo akapfeka gogo dzinomuremera. Mustara Jesu, amen. Amen. Saka ndiri ipapo ndiri race official ndinotarisa kuti mwana wangu arikuda kumhanya akapfeka zviri kuenderana here nethe race. Haana zvimwe here zvaakapfeka zvingamuremere pakuzomhanya. Ndazviriko zvine tsika yekuremera vana vevanhu kana mujawu watanga. Mustara Jesu, amen. Amen. Ndopataura neshoko raMwari kuti let's lay aside every weight and every sin. Mustara Jesu, amen. Parwendo rwekutenda urwu panotoda mai nababa vakangwara vasingati ndinongofamba nekutenda chete, asi vane system yekumboongorora kuti havana here zvakuvaremera zviri kuita kuti vanonoke kumhanya, havana here zvavakatakura zvakuita kuti vafambe setotoisa pesi isiriyo. Amen. Tine mitoro yatinayo. Mustara Jesu, amen. Tinawo maweights atinawo. Atigone kumhanya tine maweights yayo. Atigone kumhanya tine unforgiveness. Augone kumhanya uine bitterness yakasaitika uchiri mwana mudiki. Azvibvire kuti unyatsomhanya kana usingagone kuregerera mwoyo wako. Amen. Unomhanya sei wakasunga mwe munhu pamwoyo pako? Unomhanya sei uine utsinye wakadaro? Unomhanya sei? Mustara Jesu, amen. Amen.
unomhanya sei uine chigumbu pamwoyo apa. Mukristu anoti ndichamuka chipuku nekuti ane chigumbu pamwoyo. Mwari ngaatibatsire, Mwari ngaatiwanire nyasha muzita raJesu. Amen, amen. Zviri kunzi and sin, which means kuti nechivi chinotitadzisa kumhanya. Amen. Nyange ukati kutenda ndinako, haugone kumhanya uine kutenda but uchirarama muzvivi, hazvimhanyike. Hakuna kutenda kwakadaro muzita raJesu. Amen, amen, amen. We hazvimhanyike kana uchirarama munzira dzisingafadze Mwari muzita raJesu. Amen. Zvinonzi makava maduku but atopedza munda wemuzambiringa. Tumasvivi tudiki itwotwo tusingaoneki, dzimwe nguva twatinoita tiri pakawanda but tunonomanifesta publicly because zvinooneka kuti mamhanyira wakuita aya ndofunga pane zvaari kuita munhu uyu. Saka nyange ukasaonekwa nenyika but zvaunoita uri wega denga riri kuona. Saka zvinonokuremera pakumhanya haupule. Haupule, unopula sei muzita raJesu. Amen, amen, amen. We muzita raJesu. Amen, amen. Zvivi zvinotitadzisa kuti timhanye, zvatinoisa pamwoyo zvinotitadzisa kuti timhanye. But ndauya mangwanani ano kuzongokuudza kuti lay it down, lay that weight down, lay that sin down, lay that bitterness down, lay that fear down, lay that unforgiveness down, lay that little sin down. Muzita raJesu. Amen, amen. Rambira uri paleni pako. Stay on the course muzita raJesu. Amen. Shoko raMwari riri kutaura kuti let us run with endurance the race that is set before us. Pari kutoburiswa word yekuti endurance, it means kuti this race is not just easy. Zviri kutoratidza kuti pari kuda mai vane kutenda but kutenda kwacho kuchivabatsira kuti vatsungirire. Nekuti it's not going to be easy. Kune zvimhinga mupinyi zviripo. Takadeidzwa kuna Mwari, Mwari vakatideedza, but God did promise a path smooth, a smooth path muzita raJesu. Amen. Haana kuti nzira yacho inenge yakatsetseka. Maobstacles atorimo nekuti Jesu wacho akatombosangana nawo. Kana maheroes ari mushoko raMwari akatombosangana nemaobstacles. Saka maobstacles itori paplan, zvitorimo muresi imomo. Hazvisi wrong izvozvo zvauri kusangana nazvo, zvitori correct. Zviri kutokurwadza izvozvo, zvitori correct. Because shoko raMwari kuti endure, perseverance, kutsungirira pazvinorwadza, ndichirwara, ndichitsungirira, ndichiramba ndichimhanya, ndafirwa, ndichitsungirira, ndichiramba ndichimhanya, mwana atanga madrugs, ndichitsungirira, ndichiramba ndichimhanya, ikonomi yakaoma, ndichitsungirira, ndichiramba ndichimhanya. Muzita raJesu. Amen. Murume aenda zvambotaurwa, hazvinimise kumhanya, ndichimhanya ndiri single, ndichitsungirira muzita raJesu. Amen. Marriage ine matensions, zvakaoma mumarriage. Mai mhanyai musamire, mhanyai muchitsungirira. Amen. Mhanyai muchitsungirira. Maobstacles aya anotibatsira mani kuti tive nemhasuru dzekutenda. Anotibatsira maobstacles aya kuti tipupure Mwari wedu. Urwere ihwohwo hunokubatsirai kuti mugopupura Mwari wenyu. Maobstacles iyayo ari kugadzira spiritual stamina. Maobstacles iyayo atori correct, ari kushanda iwewe. Ndati nekwatiri kuenda.
Amen. Amen. Kune vakatitsangira vakakunda zvakadaro. Hatina kana reason yekutadza kukunda nababa nanamai. Zviripo zvinochemedza. Ndiri kutsvaga mai vanoti ndinokunda. Uchirwarirwa ndinokunda. Murume aenda zvataurwa ndinokunda. Mapepa epemiti asati aita ndinokunda. Zvinonzi neshoko raMwari Shadrach, Meshach naAbednego muzita raJesu, amen, havana kumborasa kutenda. Mukaiverenga nyaya iyoyo, havana kumborasa kutenda. Moto wakatobatidzwa ndobva watanga kupisa kuti upise 7 times muzita raJesu, amen. Wakawedzerwa kuti unyatsopise times 7. But varume ava vanoti tinopinda mumoto imomo chichatichengeta kutenda. Ende zvechokwadi moto wakagwadama pamberi pekutenda. Ndiri kutsvaga vanamai nanababa vane kutenda kuchakonzeresa kuti nyangwe mafungu achagwadama pamberi pekutenda kwako, moto hauna kumbovapisa nekuti vakanga vaine kutenda. Ndiri kutsvaga anamaya vanoti situation yangu ichagwadama zvayo pamberi pekutenda kwangu, ichagwadama chete muzita raJesu, amen. Amen. Kutenda ikoko kwakavhara miromo yeshumba. Shumba dzikashaya appetite, kutenda kwako ngakukonzerese kuti vavengi vako vadhiniwe newe. Kutenda kwako ngakukonzerese kuti vanokumukira vashaye hanya newe nezita raJesu, muzita raJesu, amen. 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 Oh, fire cannot stop the faith that we have. Matambudziko haasi kuzomisa kutenda kwako. Situation yako haisi kuzomisa kutenda kwako. Ma-obstacles awinawo haasi kuzomisa kutenda kwako. Hakusi kuzomira nekuti une kutenda muzita raJesu, amen. Amen. Pavanosimuka vana tovaudza kuti stay in your lane. Hakuna anopinda muleni remumwe. Vana baba naanamai takapiwa leni yake muzita raJesu, amen. Mwana akajambira muleni risiri rake tinomudisqualifya, tinoti buda zvako. Ndiri kutsvaga ana baba naanamai vacharambira pamaleni avo muchechi. Ngatirambirei pamaleni edu muchechi, ngatirambirei pamaleni edu. Tiri kuramba vanhu vanoti ari muleni make anenge achichoka kuti ari kuuya here. Mai mwana munenge matoirasa mainana. Hatineini ari kuteera kumashure, handineini ari pativi. Ndine leni rangu, ndine leni rangu. Handineine zviri kumashure, handineine ari kuuya. We are not on a competition ana baba naanamai. Zvinhu zvababa izvi hatisi kukombita. Saka hautarise kuti mainingi vari kupfekei mazuva ano. Hautarise kuti vane mota yakaita sei mazuva ano. Uri kurasika leni mwana wababa, uri kurasika leni. Andiro leni rako. Mweya wePuim town ukaona akuda kusimudzwa woenda wonotsondora, ukaona ajoina praise woenda wonotsondora. That is not your lane. Focus within your lane. Muzita raJesu, amen. Amen. Hazvibhadhari kudzinganisa shato yemumwe. Zvinokupei. Hatina kuya kuzoonana. Tine akatidana. Focus on your lane. Zvinokubatsirei kuisira mumwe kokora. Kune vanoti vachimhanya vanoisira mumwe gumbo kuti adonhe. Kana adonha unowanei? Unowanei?
ngatisakombeyanei muzita Jesu. Amen. Godo ngaripere pakati pedu, mweya wekuzondana ngaupere pakati pedu, mweya wekumukirana ngaupere pakati pedu. Ngatisamukiranei. Mhandu yedu muvengi ndi Satani. Hama yako haisi mhandu yako, hama yako sandiyo mhandu. Saka tinoisira nemakokora. Vamwe vaimbo vakuintercession, vaiva kuintercession, but ndova vakuru veinterference vanoziva .com resere pachechi kunamatira chechi hapasina, vakufamba nemakuhwa. You will be disqualified mainhana. Vamwe ndo vanojaja kuti mainhinga havanyatsoonamate. You will be disqualified. Focus on your lane. Musara Jesu. Amen. Vamwe vanorwisa basa raMwari, vamwe vanorwisa vanhu vaMwari. That is not your lane. That is not your lane. Focus on your lane. Takadanirwa kuti tiite focus on our lane. Takadanirwa kuti tiite focus on our lane. Musara Jesu. Amen. Amen. Amen we. Hey, pane vakatobuda mumaleni kuti nekuti akagodora, but akatogodorwawo akabuda mupraise kuti nekuti aisada, but akaudzwa kunzi voice rako. Kune akabuda kuashari nakatsondorwa kune vaishandira Mwari. Ndauya kuzokuudza kuti dzokera panzvimbo, dzokera muleni mako iwe, usachikidzirwe nevanhu. Hatina kuvinga vanhu pano, takavinga Mwari. Dzokera muleni. Kana uine kutenda unene kuti vanotaura kuti kudini, dzokera muleni rekushandira Mwari. Dzokera muleni rekushandira Mwari. Dzokera muleni rekushandira Mwari. Kugodorwa here, akushande uko. Kusekwa here, akushande uko. Kuchinyirwa here, akushande. Rambira muleni. Rambira muleni. Beto yatinayo panapa nababa nanamai vasikana nevakomana. It's not about a fellow watinopinda naye, haisi yababa ningi kana yamai ningi. The battle yawakatotarisana nayo is the battle of not giving up. Saka zvese zvauri kusangana nazvo zviri kuda kuti utoite give up, but ndiri kutsvaga maginda gori yaana amai ari kuti I'm not going to give up, I'm not going to give up, I'm not going to give up, I'm not going to give up. Hey, I'm not going to give up. Ndiri kurambira paleni, ndiri kuramba ndiri muleni, ndiri kuramba ndiri mureni. Hey, praise and worship. Stay within your lane. Youth way, stay within your lane. Vanamai, stay within your lane. My elders, stay within your lane. Anama Evangeli, stay within your lane. Madikones, stay within your lane. Madikoni, stay within your lane. Osideko, stay within your lane. Hey. Whoa, hakuna anopiringisha umwe kana tikarambira pamaleni edu basa rinofamba kana tikarambira pamaleni edu. Zvinofamba kana tarambira pamaleni edu, zvinotoita kana tarambira pamaleni pedu. Basa rinorerukira munhu waMwari kana taramba tiri pamaleni edu. Musara Jesu. Amen. Amen. Ndakutonopedza. Musara Jesu. Amen. Amen. Kunochizoita line rinonzi finishing line. Musara Jesu. Amen. Iroro ndinorifarira nekuti kune vana vanofendera ipapo asati atsika paline anobva afenda.
tiri kuramba ana mai vanofenda vasati vachibata, tiri kuramba vanofenda vatarisana nelaini. Laini ndinorifarira nekuti harihwinwe nemakumbo. Ukatsika laini hatiti wawina, ukadai maoko hatiti wawina. Iri laini iri rinondifadza, rinorwina neinonzi toso, inonzi toso, inonzi toso. Zvese zviri kumashure, chest yangu ndo inondihwinira. Kumasports uchimhanya, ichi chikadarika laini ichi wawina. Amen. Tinowina nemoyo. Tiri kutsvaga nababa naanamai vanoita zvinhu nemoyo. Kana toimba praise, hazvina basa zvemazwi izvo. Mavoice edu hana basa, moyo. Zviri pamoyo, zviri pamoyo. Apa kuimbira Mwari nemoyo, kuita asharing nemoyo, muvhangeri anoita nemoyo, maivhangeri vanoita nemoyo, dhikoni vanoita nemoyo, ndichimboporonga but ndichiita nemoyo. Moyo, moyo uyu ndo unotikundisa. Moyo wako ngaude kushandira Mwari, usangovhengedzere nekuda kwezvipo but uchiita usina moyo. Chipo ngachiperekedzwe nemoyo wese. Kana ndomushumira nemoyo wese, kana ndomuimbira nemoyo wese, ndotoera church nemoyo wese, ndocleana toilet nemoyo wese, ndopa nemoyo wese. Musara Jesu, amen. Resi inonzi inomhanywa ne-any individual. Hakuna nobata umwe kuti handei handitombobate mufundisi paresi, havatoripo kana ivo pavo handimo, nekuti musi watichaenda tinenge tiri tega. Ndinenge ndakamira ndiri ndega, vanenge vakamira pavo vane pavo pavari kutoshanda, neniwo ndine pangu pandiri kutoita. Hazvina kuti takanga tiri tese wani murese. Hakuna ledi rinokwana vaviri kana matwinzi, ledi ravo hakuna, one. Ameno havo vamwe vanoona kuti vari vega, vaomerwa, vanonotsvaga nyasha kumasangoma, vanonotsvaga midzi kuti pamwe zvingaderukwe mulene. Mune nhamo anamai, mune nhamo vakaropafadzwa vanoziva kuti mulene kana ndiri ndega handifambe ndega, nekuti shoko raMwari rinoti Jesu achienda anoti handikusiyei muri nherera, ndichakupai mweya mutsvene. Iye ndiye achakutungamirirai. Saka kana ndaona kuti ndiri ndega muleni, ndinokumbira mweya waBaba, ndinokumbira mweya waBaba, mweya ndibate. Leni handirigone ndega iri, leni rinondiremera ndega. Mweya ndibatsire kana ndofamba, zviriko zvakandigarira murodhi, mweya ndibatsire. Yey, hatina kumwe kunobva rubatsiro. Takapiwa mweya mutsvene, tina mweya mutsvene, ndiye anotibatsira, ndiye anotimiririra. Tina mweya mutsvene. Usaita zvivindi zvekufamba uri wega, usaita zvivindi zvekumhanya muresi uri wega. Haumbokugone kutenda usina kuzadzwa namweya, haumbozvikwanise kani usina mweya mutsvene. Iwe zvinenge zvatoo zvivindi kana usina mweya. Mweya ngaatizadze mangwanani ano kuti kana tofamba, kana tomhanya, tinge takazadzwa namweya mutsvene. Mweya mutsvene ndinomufarira mweya mutsvene, nokuti ndiye anotidzidzisa zvinodiwa naBaba. Muresi yangu ndinobatsirwa namweya mutsvene. Muresi yangu pandinofanira kunyarara, mweya mutsvene anondiudza. Muresi yangu anondipa mweya wekunzvera kuti ava mai ingoiginowa usavapindure. Muresi yangu mweya mutsvene anondikudza kuti apa jamba
ndobva ndajamba. Mweya Mutsvene ndinomuda nekuti anondibatsira mweya handingambougone upenyu. Muno muforeign land ndingazvigona sei kana ndiri ndega? Ndinotoda Mweya Mutsvene ndinomuda nekuti anondiratidza zvakare pana Jesu. Shoko raMwari pataverenga rinoti looking to Jesus, the founder, the perfecter of our faith. Muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Mweya Mutsvene anondiratidza pana Baba. Kana ndaomerwa ndinotarisa pana Baba. Zviri kunzi nhange mutange iyi inomhanywa takatarisa pana Jesu. Iye akatikundira kare. Ndama obstacles akamakunda. Akatombotakurawo muchinjikwa but akakunda. Saka tiri kudhila nemurume akakunda kare. Tiri kugunda nemurume akagara parudyi rwaBaba. Ari kutiona mangwanani ano, ari kutowokera mangwanani ano, ari kutoti mhanya Georgina, mhanya Silvia, unokunda. Tichiverenga shoko raMwari patatanga kuvhurisa. Zviri kunzi, therefore, since we are surrounded by so a great cloud of witness, yay. Kune vakakunda urwereho. Nhamo iyoyo kune vakakundwa kusema ikoko. Kune vakatokunda. Tinavo vakatitangira. Mangwanani ano vari pano vari kutiwokera. Vari kuti zvinogoneka. Ana Mary vari kuti zvinogoneka. Joseph vari kuti zvinogoneka. Daniel vari kuti zvinogoneka. Abraham vari kuti zvinoita. Mai wezvangu, mumwe munhu ngaangosimuke ita kuti zvinogoneka. Tine vatumwa vari kutiwokera. Tinaye Jesu ari pamuchinjikwa. Tinaye musharukwa ari pamuchinjikwa. Muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Nziyo yobva yati ndorambira ipapo pega. Pamwe handizive ipapo pega. Pamwe handizive kana. Pamwe handizive. Don't lose focus. Don't lose focus. Nyasha dzaJehovha ngadzikubetsere kuti ugone kumhanya resi yako pamazuva ako ekurarama. Nyasha dzaJehovha ngadzikubetsere kuti ugone kumhanya resi yako pamazuva ako ekurarama. Varipo pakuzokudonhedza, bhati ramba wakatarira mberi. Kune vanomhanya resi vanozviziva. Panonga paine matimu akawanda. Vamwe vanoimba vachikudzikisira vachiti hatitambi nemadofo, kunyangwe zvikapinda munzeve. Ita kuti imbai zvenyu, ini ndichamhanya resi yangu zvakare ndinopedza nezita raJesu Kristu. Wana mai nana baba, tine nhange mutange yatakapiwa. Wana mai nana baba, tine nhange mutange yatinayo. Chatakamirira kupedza zviripo zvinokudonhedzesa. Urwere hunoda kukudonhedzesa. Kushayiwa mari kunoda kukudonhedzesa. Zvese ngazvisare. Ndawati nepatakatarira. Takatarira Jerusarema. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Wana mai nana baba tine kwatakananga. Vana mai nana baba tine kwatakananga. That devil is a liar and he is a loser. We are going to finish our race. Muzera Jesu, amen. Muzera Jesu, hallelujah. Zvinonzi kuno umwe murume wekuTanzania akaenda kumaathletics kunomhanya kuFrance. Environment yakachinja, temperature yakachinja, climate yakachinja. Paakasvika akaona kuti zvandakadzidzira nekwandiri zvachinja. But paakamira paOnio Max akaziva kuti handina kutumwa nenyika kuya kuzomira, ndakatumwa kuzomhanya. Zvinonzi paakapinda paresi
akatanga kumhanya apa bhutsu haana, paari kutsika pari kupisa, ndokubva asiyiwa nevamwe wese, but akaramba achimhanya. Muzera Jesu, amen. Vamwe vachipedza, iye ndokuramba achimhanya. Paakadzoka kunyika yake, majournalisti ndokuuya akati, tiudze, takaona wasiyiwa nei usina kubuda mutrack. I have got 1 point. I started the race to quit, but I started the race to finish. Panari kundinzwa here, breaking news zikauya zvikanzi handina kumirira Tanzania, handina kudya mari yeTanzania, handina kupinda muhotera yetane mari yeTanzania kuti ndiregedze kumhanya, but makandituma kuti ndipedze. Kunyangwe zvanga zvakaoma, ndakapedza. Handina basa nekufoira, but pangu ndakapedza. Chauraya church, vanhu vane capacity but vari kuneta. Chauraya basa raMwari, vanhu vane mission but vari kuneta. Chauraya basa raMwari, vanhu vane potential but vari kuneta. Muzera Jesu, haleluya. Munoziva zvinokuwadza church, havasi vanhu vakaipa baba, but zvinokuwadza church, vanhu vakanaka vari kuregedza kuita zvakanaka. Hauna kundinzwa? Don't worry, mweyamutsvene ari kuita zvaari kuita. Chauraya church, havasi vanhu vakaipa. Chauraya church, havasi vanhu vane makuhwa, but chauraya church, vanhu vanoziva zvekuita but vari kutadza kuita. Nezita raJesu Kristu, don't worry. Pasevhisi yanhasa pane vatiri kudzorera mutreki yake. Anga akaneta ari kudzoka patreki yake, anga akaneta ari kudzoka patreki yake. Nezita raJesu, une mubayiro wakakumirira. Regedza kuneta mwana wamai, regedza kuneta mwana wamai, regedza kupera moyo, regedza kupera simba, dzoka patreki yako. Mama, ndine wandina here pano, ndine wandina here pano, ndine wandina here pano. Ari kuti mufundisi pasevhisi yanhasi, ndiri kudzoka pakushandira Mwari. Ndawa resi yatiinayo ndeyekushandira musharukwa. Ndine wandina here pano wekuti kana tasvika kudenga, wanapita wachitaura nyaya dzavo, takambosungwa, iwe womirawo ukataura. Ndakambonyeyiwawo, wana Pauro wachitaura, ndakambonda kupeuka nechikepe, iwe wotiwo ndiri pano. Ndakamboshorwa, but handina kuneta. Yekunamata wana baba nana amai, haisi yedambe. Inoda wakashinga pamoyo, inoda wakashinga pamoyo, inoda wakashinga pamoyo. Muzera Jesu, haleluya. Muzera Jesu, amen. Regeza kuneteswa nemunhu wakasangana naye kuSouth Africa. Pane bhuku randakawerenga tiri magrade 2 ranga rakanyorwa rikanzi, iwe ndiwe, ini ndini, iwe ndiwe Tarisai, ini ndini Farisai, ndiri mwana wamutema, wamutema wanotema huni, uzari pedyo newe, takasangana pano, iwe ndiwe, ini ndini, handitadziswe kushandira Mwari nevanhu. Hallelujah. Hallelujah. Don't worry, muchechi tese tiri varwere. Urwere ndo hwakasiyana. Regedza kudischargewa muchipatara neumwe. Pana anondinzwa here pano. Ndawapa urwere hwedu. Umwe akatyoka makumbo, umwe ari kunzwa musoro, umwe ane moyo. Pana anondinzwa here, umwe ane maziso anorwadza, but muchipatara ari kurwara zviri nane. Anoita ushamwari nemanesi,
akutowabatsira kuendesa sadza, even akanzifana kubatsira vamwe, uri murwere. Wodischargewa muchipatara nomwe murwere. Muzira Jesu, haleluya. Muzira Jesu, haleluya. Wofuma budiswa muchipatara nomwe murwere. Ita kuti iwe une urwere hwako, ini ndine wangu, tinobuda nguva yakasiyana. Ndisiye ndiri mumba maMwari, ndisiye ndichishandira Mwari wangu, ndisiye ndichishandira Mwari wangu. Baba, ndine zvandiri kunzwa, mabreakthrough ari kuzobva parevival ino. Ndeana mai vari kukwinya madresi, ndadzoka patreke yekushandira Mwari. Mwari vavo ndevapi? Ipapo akarembera padanda. Muzira Jesu, haleluya. Muzira Jesu, haleluya. Rungona munhu ari kuti ini naMwari wangu, ini naMwari wangu, ini naMwari wangu ndiri kuzomushandira, ndiri kuzomushandira, ndiri kuzomushandira. Vamwe vandiri kuda ndekuti vanoita mhiko namudhara. Baba, zvinhu zveshe zvinoda kungwara kutongoona so. Muzira Jesu, amen. Haana akasvinudzwa meso, pana ari kundinzwa here? Haana akasvinudzwa meso, ndokubva angonzwa kuti Eri nekuda kwevana vake wana Hofni naFinehasi arambwa naJehovha. Uri kundinzwa here mutende? Muzira Jesu, haleluya. Muprista Eri anga agara mutemberi, panokuda kwezvaitwa nevana, prista anga arambwa naJehovha. Haana ndokubva aziva kuti ina handina mwana, but Mwari vari kuda muprista. Ndokubva aenda pamberi paMwari akati, Mwari, imi hamuna muprista, ina handina mwana, chindibetserai mundipe chandisina, ini ndokupai chamusina. Hapana ari kundinzwa here panapa? Mwari, ndipei mwana, mandipa chandisina, ndichachipa kumba kwenyu kuti chikushandirei. Mwari havanyarare, Mwari havanyarare. Ita kuti Jehovha ndiropafadzei nemari. Ndaona kuti mari iri kushota, mataizi adzikira, offering yadzikira, but ini handinawo. Ndipei Mwari, kana muchinge mandipa ndiri kuiisa kumba kwenyu. Hapana asiri kundinzwa, zvinoda kungwara-ngwara. Woziwa zvisina Mwari, Mwari womupromisa, mukandipa ndiri kukupai. Muzira Jesu, haleluya. Muzira Jesu, haleluya. Uri kundinzwa here mpostori? Uri kundinzwa here mpostori? Ene nyasha dzina Mwari ndedzekuti Mwari hawana, hakuna addition, kune multiplication. Mukanzwa Mwari wachiti ndiedzei, ndichakupai mikomboro yamuchashaya kwekuisa. Mwari wano multiply, hawaedi. But Baba, danger ine multiplication, unozonoti addition iri nane kune vamwe. Nokuti ini ndikauya ndiine 0. Musira Jesu, amen. Vandauya nditeerere, vandauya ndiine 0. Pana ari kundinzwa here? Ndauya ndiine 0. Addition iri nane. Ukauya ukandipa bhodhoro remvura, wakuti 0 plus 1 is equals to 1. But Mwari havashandisi iyoyo, vanoshandisa multiplication. Ukauya uine 0, even ukandipa 10, tinoti 10 times 0, tinodzoka pa 0. Saka uchaona kuti Mwari havashandi nezvavauya nazvo, vanoshanda nezvaunazvo. Mwari wane mamillions emarands avainawo, but vari kuti hunza rako 1 to multiply nezvandina. Pana ari kundinzwa here bana? Nyasha dzemultiplication paupenyu hwako. Ukaunza tithe yako ye100 rands, takuchiti 100 rands times billion yamudhara. But ukauya every Sunday uchiti handina, Mwari wanongoti ndiri Mwari wezvese, maranzi ndeyangu, mayusa ndeyangu, ndine mabhillion nematrillion, ndongoti zvandinazvo times 0 yako. Handiti wati hauna, to multiply nezvauya nazvo mumba mangu. Pana runzwa metsiri panapa, pana runzwa metsiri panapa. Saka pese bhaibheri panotiregedza kuuya mumba maMwari usina chinhu, vari kuti uya nesomething ndione kumultiplya. Pana uri rede rekupinda paresi, pana uri rede rekupinda paresi,
pane arirera ya chinhu chinonzi mhiko panyika yemweya chinonakidza. Pane vakabheja vachiti hakuna kwaunoenda, but nhasi ndira kuti umbobheje uchiti ndiri kuzoshandira Jehovha, ndiri kuzoshandira Jehovha, ndiri kuzoshandira Jehovha muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Ndichitopedzisa ndisingatori nguva. Bhaibheri rinoti chimwe nachimwe chine nguva yacho. Pane nguva yekudyara, poita nguva yekukohwa. Pane nguva yekufara, poita nguva yekuchema. Ndauyawo kuzotaura imwe season palife yako. Baba, tine season yatakuunloka nezita raJesu Kristu weNazareta. Season imwe neimwe inouya nezvayo. Zita raJesu ngarikudzwe palife yako. But pane imwe nyaya ndoda kuti nditaure. Paseason yega yega inouya palife yako, inouya nemaresults ayo. Muzita raJesu, amen. Amen, amen. Mwari ndokubva waziva kuti vanhu vakaziva kuti season yasvika vanogona kumhanya woziva zvekuita. Muzita raJesu, amen. Mvura ikatanga kunaya iseason yekudyara, vanomhanya kunodyara. But pane time yekuti Mwari pamwe pacho haudzi season iri season, but vanonza season iri mumunhu. Kune vanhu vekuti vakauya mulife yako vanouya vachimaka kutanga kweseason, paanobuda anomaka kupera kweimwe season. Pane zvinhu zvinogona kuitika in the presence of someone, but akasuduruka uchagoni kuzviwana. Ndiri kutoprofita izvozvizvi, ndiri kutoprofita izvozvi. Vana baba, tikasataura nyaya iyi tinorasika futi sechechi. Ukagona kugamuchira nekutenda muprofita wakapiwa naShe, ane season yaakatakura. Ndaitaura baba ndikati vanhu unonzwa vachiti Mwari wavo wachihari, Mwari wavo wakupara, EFM yekuZimbabwe. But munoziva kuti madhezi awakupara kune munhu aitorwisa wakupara. Madhezi awachihari kune aitorwisa wachihari. But vazoenda vari kufanana nemurwi uya anozonongedzera Jesu apa danda kuti mazviro kwazvo munhu waMwari, mazviro kwazvo anga ari mwanakomana waMwari. Ndauyawo kuzounloka season yako. Mwari ngawakuzarure meso nezita raJesu Kristu. Kana iri nguva yekushema ngaipere, kana iri nguva yekusuwa ngaipere. Pamberi apo nchashedza muranda waMwari takunopedza. Achauya kuzotaura inzwi palife yako, achauya kuzotaura inzwi kubasa kwako. Nauya tiinayo pana baba nana baba ndemweya, zvemweya ndezvemweya, zvemweya zvine simba. Tiri mumweya tinorifesa, tiri mumweya tinoputsanya, tiri mumweya tinovaka nezita raJesu. Nyasha dzaJehovha ngadzikuteere. Bhaibheri rinotaura kuna Joshua kuti Joshua, sezvandaiva nemuranda wangu Mozisi, ndichafambawo newe. Tarira pawatsika watora. Taakuda vatendi veparudhapota vane nyasha dzekutsika vachitora. Pauchaenda kubasa kwako, famba uchitsika. Oti pandatsika ndatora, pandatsika ndatora nezita raJesu. Pauri kunoaplaya basa, pinda pakambani iyoyo. Regedza kuita sedununu, ita kuti Jehovha, pandatsika pano ndatora. Varoi kana vauya pamba pako vanomwaya bute, kana vashanya kumba kwako vanoisa tsono musofa, isu tine nyasha. Patatsika tatora nezita raJesu. Mama, tine vanotendere panapa, pane vanotendere panapa. Nyasha dzekumhanya resi yako uine chawakamirira pamberi ngadzibate mumwe munhu mangwanani ano. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Retalatakatabai Maria la babosha mandakata pipi la bosha dzai. Ndiri kungonzwa kuti pane vari kudzorerwa patreki yavo. Pana amai vari kuti baba, ndabvuma kudzoka patreki yangu. Pawakamira ipapo tanga kunamata nezita raJesu Kristu. Kana wanga wamboneta, ita kuti Jehovha ndakudzoka. Namata ita kuti Jehovha ndakudzoka. Jehovha ndakudzoka.
Jehovha ndakudzoka paresi yangu, namata uchizvidzora patreki yako, namata uchizvidzora patreki yako. Vamwe maimbira Jehovha, vamwe maitambira Mwari, vamwe maibvisa chegumi pati pane pamakaneta, vamwe maibata basa raMwari pati pane pamakaneta. Ita kuti Jehovha ndauya, Jehovha ndadzoka. Namata, namata, pane zviri kutoitika. Satani aifara, zuva rawadududza. Satani akapembera, zuva rawabackslida. But ita kuti kana ndadona, handirambi ndakadona. Kana ndawira pasi, handirambi ndiri pasi. Ndinosimuka, ndinosimuka nezita raJesu. Namata, namata, namata. Maretalata. Shata kata papa papa. Retelata katapa. Manjanda katapila. Mareta kata papalate. Zvipo zvaMwari ngazvizadze imba ino. Zvipo zvamusharuka ngazvizadze imba ino. Vanhu ngavazodzerwe basa, vanhu ngavazodzerwe basa, vana mai ngavazodzerwe basa, vasikana ngavazodzerwe basa. Mai wezvangu, muchaona zvichaitwa naMweya Mutsvene, zvichatirakidza kuti Jehovha vane hanya nechechi yavo. Pana ana mai vakusimudzwa nesimba raMweya Mutsvene. Hauchamisika, hauchamisika nezita raJesu. Arega uone zvako, pane mhepo yaMweya Mutsvene ichadzorera vanhu pabasa. Just a push in a few minutes. Just a push in 3 minutes. Just a push in 3 minutes. Rekeza kunyarara. Just a push in 3 minutes. Pane vari kuda kushongedzwa. Pane vari kuda kushongedzwa. Pane vari kuda kushongedzwa. Just a push in 3 minutes. Just a push in 3 minutes. Pane vari kuda kushongedzwa. Prayer. Namata, namata, namata. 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 Anga pemberera Satana. Anga Farao akaipa. Achiti akugona. Achiti apedza newe. But it's too late. Shangamire wauyawo. Kumidziyo yavo. Ari kuzokudzorera pabasa. The devil is a liar. Pray. Marata kata papa. Intakata papa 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 papa. 2 minutes in prayer. 2 minutes in prayer. 2 minutes in prayer. Mweya yose ekunetesa, mweya yose ekupedza simba, yakutopera simba, yakutopera simba, yakutopera simba, yakutopera simba, yakutopera simba, yakutopera simba. Pane vari kuzoshongedzwa, pane vari kuzoshongedzwa, pane vari kuzoshongedzwa nesimba ramudhara rekuti umhanye nange mutange, rekuti udzoke paleni yako, rekuti udzoke pabasa rako, pakushandira Mwari, pakushandira Mwari, pakushandira Mwari. The devil is a liar. 1 minute left. Prayer. Marata kata baba. Namata, namata, namata. Namata, namata, namata. Just a minute left in prayer. Just push once more. Ari kubeki konamata. Ari kupeiro namata. Amai vari apa namata. Imi baba imi namata.
ndimi chaiye mune nyasha dziri kuzokurangarirai nhasi. Amai ndimi chaiwo muri kudiwa naMwari, vari kuda kukushandisai. Jehovha vanokuda, Jehovha vanokuda. Wanga wakushandiswa nevakaipa, but uri mudziyo waMwari. Namata for few seconds nezita raJesu, nezita raJesu. Retakata papapalate jaleta badaya in Jesus' name. Avo palewa akutorangarirwa, panewa akutorangarirwa, panewa akutorangarirwa. Jehovha vane hanya nemidziyo yavo, Jehovha vane hanya nevana vavo. Simudza maoko ako uri pauri ipapo. Pane vashoma vari kuda kurangarirwa nenyasha dzekushandira Mwari, nenyasha dzekushandira Mwari. Baba ndirakidze iwo ini handione, Jehovha ndirakidze iwo ini handione. Wakamira pauri ipapo, batwa nesimba rebasa. Mwari we, zvipo zvenyu pavana zvekukushandirai ngazviburuke, ngazviburuke, ngazviburuke. Zvinongedzerei midziyo yamunoda, zvinongedzerei midziyo yamunoda, zvinongedzerei midziyo yamunoda. Pane vakadhizainirwa kushandira Mwari, pane vakazvarirwa kushandira Mwari nezita raJesu. Reta la tatata. Maashas be ready. Ndawa Mwari wakuda kuzvinongedzera vanhu vavo. Maashas be ready. Iwa asha yemunhu ari padhuze newe. Ndawa pane basa raakubatwa. Wese anonga abatwa uyai naye pano. Wese arangarirwa naShe uyai naye pano. Nezita raJesu. One. Where are you? Where are you? Where are you? Avo. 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 In Jesus' name. Vatakurei muye navo, vatakurei muye navo nezita raJesu. Malitazi edu vese vauya namatirai, maimfundisi uyai tinamatire hama dziri kuuya kuno kumberi nezita raJesu, nezita raJesu. Aiwa Baba matorangarirwa, mune basa rekuita imimi, mune basa rekuita, mune basa rekuita, mune basa rekuita, mune basa rekuita, mune basa rekuita. Mareta la tata paparata. Jata katapa. Simudza maoko ako, simudza maoko ako. Pane vamwe vanhu vakazodzerwa kushandira Mwari nemari dzavo, kushandira Mwari nemari dzavo. Simudza maoko. Mwari vada kukunongedzera uri pape. Vane nyasha dzemari, izvo zvinese raJesu. Moto, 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 moto. Mutore ari pamateresi uyo, muuye naye mufugamise yasadone nezita raJesu. Pane ari apa, uyai naye apa. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Nyasha dzamweya mutsvene ndiri kunzwa pamari papapa. Pane ari kuropafadzwa nemari. Imba yaJehovha ingavi dongo. Tine vana vakauya kuzotsvaga mari. Nyasha dzemari ngadzikulokete. Where are you? Raise up your hands. Nyasha dzemari. Financial breakthrough. Fire! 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 Uyai naye uyo nezita raJesu, nezita raJesu. Maratakatapa. Retala raketa kata jata kata rakota kata paparata retela kata parate
Jatetetetetete. In the name of Jesus. Vamwe vane zvipo zvekurota hope. Simudza maoko ako. Waimborota hope dzinoitika. Iteire revival. Uri kudzorerwa chipo chako chekurota hope. Vane zvipo zvehope ndinongedzerei. Vane zvipo zvehope ndinongedzerei. Gamuchira chipo. Zvipo zvehope. Zvipo zvehope. In the name of Jesus. Zvipo zvehope. In the name of Jesus. Nezita ra Jesu. Maashes be red. In Jesus' name. Mwari wari kuita basa ravo. Maashes be red. In Jesus' name. Maratakatapa. Don't worry. Don't worry. Nyasha dzamusharukwa dziri pakati pedu. Zvipo zvehope. Ndinongedzerei. Ndinongedzerei. Fire! Simudza maoko ako. Uyo ane chipo chekuprofita. Uyo chipo chekuprofita. Give the prophets. Give the prophets. Give the prophets. Touch. Touch. Bataya wa muye nawo. Simudza maoko. Simudza maoko. Unonyepa wewe. Unonyepa. Kuta uprofita. Unonyepa. Kuta uprofite. Unonyepa. Kuta uprofita. Nyasha the prophets. Raise up your hands. Raise up your hands. Nyasha the prophet. Touch. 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 Batayo. Touch. Touch. Batayo. Touch. Batayo. In the name of Jesus. Everything. Zvipo zvemweya. Zvipo zvemweya. Batwa nesimba ramweya mutsvene. In Jesus' name. Withholding. Wakazodzerwa basa. Wakazodzerwa basa. Wakazodzerwa basa. Wakazodzerwa basa. In the name of Jesus. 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 Jehovah kawakurangarire. To you. Everything I give to you. Withholding nothing. Withholding nothing. I surrender. I surrender. Rekamea ufambe. Everything that I am. Everything. Withholding nothing. Withhold. Withhold. I surrender. I surrender. Everything that I am. Everything. Everything. Withholding nothing, Lord. Withholding nothing. I
surrender. I surrender. Everything that I am. Everything. Withholding nothing, Lord. Withholding nothing. Withholding nothing, yeah. Withholding nothing, Lord. Withholding nothing. I surrender. Oh. Everything that I am, everything, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, Lord, withholding. Holding nothing low. We holding nothing. I surrender to you. Everything that I have. Everything, everything. Oh, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. In Jesus' name. My soul says ndakuti uri pauri ipapo ndakuti ndisvike pandosiyira muranda waMwari wenzvimbo ino, the prophet of the house. Baba, pane season iri kusviswa vanhu naMwari kubva nhasi parevival ino yandiri kungonzwa kuti mukanamata mukataura inzwi kune vari kubudiswa mune mamwe masituations, but vasati vanamata maringe nezvandarakidzwa naMwari rega ndikuti makorokoto. Handikoni kudonongodza one by one, but ita makorokoto pauri ipapo. Chazosiyira muranda waMwari vachasvika pavachanamata, inzwi ravo pavachataura chingoti Mwari ndirangarirei, Mwari ndinogamuchira. Ukagamuchira inzwi rechiprofita rinokushandira, especially rida kutaurwa panguva dzinedzi riri kuzoshandura upenyu hwako. Present worship muchitiimbira Baba, kana vachinge vapedza vachazonamata Mwari vachitiitira zvakanaka. Thank you. The power, the power, the power, the whole. The power, the power, the power of the whole. See the power.
the power, the power. Yes, the power. Oh, the power. The power. Oh, see Iba. Isiba. Isiba. Oh, see the power. The power. The power. Oh, yes, the power. The power. The power. Oh, yes, the power. The power. The power. Oh, yes, the power. The power. The power. The power. The power. We're in your presence. Let it rain. Pour your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Pour your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Pour your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Pour your rain. Let it fall on me. Open the floodgates in abundance.
and cause you're ready to fall on me, Papa. Oh, we love you, Papa. Oh, we love you, Papa. Oh, yeah, Papa. Oh, Papa. Oh, we love you, Papa. Oh, yeah, Papa. Oh, Papa. Oh, yeah, Papa. Oh, we love you, Jesus. Yeah. Papa. Oh, yeah. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Oh, oh, oh. Way make miracle promise. You are here, moving in place. You are here, Lord. I worship you. I worship you. Oh, oh, way make miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. Hallelujah. Hallelujah. Ndoda kutenda Mwari neshoko ranhasi. This is not what we discussed with the pastors. What they preached today. It was contrary to our agreement. But I'm thanking God that God was healing the church in his own way. He chose to be God and not to be man. And God gave an opportunity to people to choose what is good for them and what is good for their lives. More than what is going around. There's always a choice between what you hear and what is right.
Amen and amen. Ndoda kunamatira varume nevakadzi, vakomana nevasikana vari kuti basa repanapa panzvimbo ino taakuritakura riite redu. Ndo vanhu vandoda kunyengetera vari kuti Mwari, basa riri panzvimbo ino rafanana neimba yangu, rafanana nepandinorara, handigoni kubuda pasina kugadzirwa. Vakutsvaga vanhu maburden bearers vari kuti vari kutakura basa rino nepresence yavo, vari kutakura basa raMwari nemafinances avo, vari kutakura basa raMwari neattitude yavo, vari kutakura basa raMwari nemoyo yavo, vari kuti vari kutora decision yakaitwa na kwaIsraeri kwakazotanga kutaurika mazuva aJoseph nekuti because no, not Joseph, after Moses, as I was with you, pamazuva aJoshua, Moses aive nehasha and aituka. Vanhu vaitya Moses nekuti aituka. Vanhu vaitya Moses nekuti vakaona Miriam achirohwa nemapere embudzi, vakaona mukoma wa Moses Aaron achirohwa nemapere embudzi. Pavakamubvunza kuti varoorerei mukadzi mutorwa, vakarohwa nemapere embudzi. Aaron musi waakabvisa ephod ndoru musi waakafa achirohwa nemapere embudzi ekukriticize mwana wamai vake. Saka pamazuva aJoshua vanhu vakawarairwa vakatanga kutaura. Joshua akazoti inini nemhuri yangu taakuita decision yekunamata Mwari. Imimi kana muine zvamakanzwa nevamwe vaMwari vamakasangana navo, chivanamatai. Inini ndaakunamata akatikunza gungwa. Masikati anoda kumbonyengeterera vanhu vari kuti baba tiri pano, we are running our race as families. We are going to carry the burden of the work of God. Kwete basa remunhu, but taakutakura basa raMwari. Ndikutsvaga varume nevakadzi vari kuti tichashumira Mwari. Munoziva here kuti kune mhepo inogona kungouya yopwanya mweya yevanhu yobva yaenda. Kune mhepo inouya yongoparadzanisa vanhu yobva yaenda. Imi ndimi munosara makaparadzana, iyo yakaenda. Imi ndimi munosara makapwanywa moyo, iyo yakaenda. Toda kumbonamatira chinhu chinonzi kusevha Mwari. Maita henyu varanda vaMwari. Ini ndakavaudza kuti paridzai vanhu vatende muna Mwari, but ivo vauya vakatishandirai Mwari. Isu hatirambi zvabva kudenga, isu hatipokani. Mama ndaumbotaura navo, ndakangovaudza ndikati munhu waMwari, kana mamira ingoparidzai zvamunoda sekupiwa kwamaita. But mufundisi ndakavaudza ndikati tichai vanhu netheme, but ndazonzwa wakutaura dzimwe nyaya dzongoti run your race. Ini ndakadzidza kuti kana mweya mutsvene ataura indosuduruka, nekuti neni wacho nditori a slave to the Holy Spirit. I work according to him. Ndoda kumbonyengeterera vanhu vanotakura shoko raMwari, vari kuti tiri pano kuzotakura basa raMwari. Hatisi kushora vakabata basa nevaibata basa, but tiri kungoti ngatitangirei patiri tipfuurire kupi? Kumberi. Simudza ruoko rwako. Baba, ndinokutendai nekuda kwekereke, nekuda kwevaranda venyu Mwari vamapavhangeri. Mukati timhanye tikushandirei. Masikati ano Mwari, basa iri nderenyu, imba ino ndeyenyu, vanhu ndevenyu. Baba, ndakutaura semuranda wenyu pamakandidana munopaziva, nezvamakandituma Mwari munozviziva. Hewo vanhu venyu vasimudza maoko, vakuda kuropafadzwa kuti vabate basa iri Mwari. Varopafadzei seshungu dziri pamoyo, varangarirei sekurevesa kuri pamoyo yavo, vakubatirei vakuitirei zvakanaka. Ivo nemhuri dzavo ngavakomborerwe, ngavaropafadzwe, ngavachengetedzwe. Baba, semuranda ari muguta wamakatuma muguta rino Mwari, ndakurambidza rufu gore rino, ndakurambidza misodzi gore rino. Chingwa ngachirege kupera kudzimba dzevakatendeka kwamuri, nemufaro ngaurege kuitwa mushoma kune vanenge vakubatirai Mwari. Ripirai mhuri imwe neimwe, ripirai umwe neumwe wenyu Mwari
akatendeka kwamuri Mwari nepresence yake, akatendeka nepfuma yake, akatendeka nemoyo wake, akatendeka kumhanya ari muleni make, asingakuvadze vamwe, asingatarise vamwe. Ropafadzai kereke zviro kwazvo, simudzai basa repanzvimbo ino, muriendese kumberi. Baba, ndinokutendai nevakasimudza maoko, ndinokutendai nekote kwarino Mwari. Vachengetei pavanopinda nekubuda, varopafadzei pane zvavanobata, ngavakomborerwe nemi Mwari pakutendeka kwavo kwamuri, vareke kupererwa nezvavanoshuvira, muvape nezvavasati vanzwa kana kufunga kana kumbonzwa nezvazvo. Imi Mwari makatendeka, batsirai kereke yenyu Mwari, ngavazare nemufaro nenyasha. Vese vakabva panzvimbo vadzokere panzvimbo, vakakanganisika ngavarapike. Shoko renyu rati vamhanye, kunyangwe vakadiskaredzwa ngavamhanye, kunyangwe vaine misodzi ngavamhanye, vakabuda mumadhipatiments ngavadzokere, vakarwadziswa ngavamire panzvimbo dzavo, kuti zita renyu Mwari rigokudzwa nekuti makatendeka. Baba, tadzosera mbiri yose kwamuri, maita yenyu neshoko ranhasi, maita yenyu nechiprofita, maita yenyu nezwi ranhasi, ngarinamire pamoyo weumwe neumwe, zita renyu rigokudzwa muzita raJesu. Haleluya. Vangani venyu vaitirwa zvakanaka nesevhisi yanhasi. Pane atmosphere yandiri kufarira mumasevhisi, the atmosphere of prayer, the atmosphere